3 ndobva ndakusiyai tandare guys haisi kubva ta 62 alright uyaiti tandare 3:30 I'll leave you because ndakudzenga ndoda kuenda kuLeicester kune mafaro saka tinenge takuzoonekera kumafaro guys kuri kupisa guys hey ndosaka ndizonogara muta ndovhura mawindow hai kuri kupisa guys it's burning sensation guys kuri kupisa ndotoshaka ndoita seko kuri kupisa network it's dropping sure network enda kuchinjwa serious muri right network yauda kuchinjwa because I man network fangu kuti shungurudza kudai guys no man fangu shungurudzwa network kuchaga chimvura ikumakuru kupisa ende zvakaoma ende vana vaisi mvura avadi kuisa mvura mufriji ndoisa mvura mufriji ivo vanotora vachimwa moti chirudziko icho chichi kana ndopopota konzeye maafrica emadzasi anopopota what is this what the hell is this I put water in the fridge vanotora mvura no one wants to put water in the fridge what is this just ngobvisa mvura makati tichete oisa mvura munguyu mufriji vanhu vanonetsekana but ndoisa mvura vanhu vanenge vachibungirira mvura iyoyo handizvidi mhani izvozvezvo ndo chiko icho chichi this is rubbish tindoka fanele kufa wanzisira vanhu mvura mufriji vanhu havadi kuisa mvura panapa havadi maice blocks chaivo vanotora maice blocks kuisa maice blocks vopedza maice blocks ese vosiyavozosara mufriji chisina maice blocks guys kana timiwo asina achitoda kunge chiva mumaplastic moti zvobhuwa chauti pano izvo zvidrink iyo indatozvisira mudeep freezer izvo zvidatenga mai macho ikatenga ndikane mudeep freezer kuti nyatso kutonhora anomona ndigotofamba ndichizvimwira ndichienda kunipikiri uko kuLeicester ivo izvo zvikangoonekwa imo izvo zvakaoma zvepanokana apa kune uchipisa guys unenge wawa nekutsvaka izvozvi unenge wawa nekuti zvinobhowa sei vasikana harisa maice block kuti zviite zvekutonhorera so zvobhowa zvokuti hey guys muri sei guys how are you guys are you good muri boy here guys ndatirega timboya titandara naivedu guys pane video yandasangana nayo ndarwadziwa mufunge kuHarare uko vanhu mabhanana akaita kuwira mustreet maimwana matomatisi akawira pasi akatsikwa zvingoro maimwana zvivanhu vachitiza matoma ene ndagwadziwa guys munoziva ndarwadziwa but ZANU-PF naimi muri kumbonyatsoitei vakuru chete kana muchiona mabhanana imari anenge ari muchingoro munotuma vanhu venyu kuti vaende kunodestroya zvingoro imari mabhanana anenge ari muchingoro muya asikana mune mabhanana imari muya mune mabhanana emari guys muchingoro muya mune mabhanana emari chiku ine ndagwadziwa guys kudestroya ndofunga vanhu vazobatana here vakataka kudzingirira vanhu vaya vekanzuru andichimaona saka vanhu vodini kuyu kuZimbabwe vanhu votambura kusvika kupi vanhu voita sei come on guys musa ndarwadziwa so ndatasa chingoro changa chine mamwe matomatisi anga ari murodhi atsikwa nevanhu vanhu vangachitononga mabhanana guys zvezvokuti mabhanana azere ndaringononga mabhanana achinda akati waya murodhi bhanana imari anotengesa mari mabhanana kuZimbabwe guys iri kunaisa network guys ndidzime that maybe wifi ndishandise data remufoni iri kunaisa network Hello guys, muri kuninzwa iri kunesa network. Mina ndipise network nsare ne data. Mina nditsime network nsare ne data. Ndakushandisa data iko zvino ndakushandisa data. $banana for 20. $20 mabanana. Muchingoro mena mninga mune mabanana singasvika na $200. Kana $100 kana $50 vamwe asviki. Imimi motuma vanhu kuti vaende kunotora mabanana evanhu. Mune moyo yakaita sei asikana? Naimi mune moyo yakaita sei? Mune moyo yakaita sei? Amunzi kugwadziwa here? Hamunzi kurwadziwa here?
imimi team munotwa musina vasina kutwa murokumbira week nayo mukuzvinyadzei by embarrassing. Stop it. Embarrassing what? Embarrassing what? Can you not see that I'm doing content? Can you not see that I'm doing content? Stop it. Kuda kungopindura pese mchingokwana pamunenge musingakwani munokwanei. You asking munofunga kuti ndikaenda kunokumbira motikari ndotega munhu. Do you think I'm that dumb and stupid? Can you not differentiate between content and real things? Do you think kana chida kukumbira nenda nonyora pa public? Plus ndichikumbira chicha ndokumbira. Ndokumbira iko vanhu vamozoti vane. Totojokawo nazvo tichita content nazvo. Ndadzosa wifi guys, network iri kunetsa. Ndadzosa wifi, network yacho iri kunetsa. Ndadzosa wifi. Network yacho inenge itonetsawo zvayo ndofunga. Vanhu vanohakira vanhu hacross. Murikuisa mukuzvirivara. Do you think I'm that stupid and dumb? Ndinotega munhu ndokumbirawo undipewo chii chacho. Tichita content, ndani content. Ndikati content kapa social media is now content. And it so toitawo content engagement nawo vapostiwayo. And it stop it guys. Totochemera isu kuti vakadzi vari muharare ivavo. Ngavasatora zvinhu zvavo. And it ngavasatora zvinhu zvevakadzi ava ngavavarege vatengese. Kana vari kutengesa pasingadiwi guys, ngava vatsvagire nzvimbo yavanovaisa vanotengesa panzvimbo ipapo pane kutora ningirikiri kutora zvingoro zvevanhu vari kutengesa mabhanana avo guys nematomatisi. Kana ndimiwo guys, kana ndimiwo matomatoes guys, kana ndimiwo zveide kuchinzira kunotora vanhu vanotengesa madrugs kana vari kutengesa zvinhu zvihombe. Matomatisi guys, matomatisi guys, matomatisi guys. Ekuchinzi vari kutengesa pane vanhu vari kutengesa zvinhu mafiriji akaisa mastreet, vari kutengesa matv mastreet, mafoni mastreet. Taiti pamwe handimaona but guys zviri kutengesa zvacho na guys ndizvo zvandiriwadza guys. Ukaona mai vakuru vachitaniziva riri panze apa guys, kuchira pamwe munenge mune $20. Vakomana musa week neusadaro musadaro vaumana musadaro so musadaro. Mari moti ndedzenyu but you all know kuti mari hadzisi dzenyu ndedzevanhu ndedzenyika. Iri mumaoko mako iri musita mako ndeyako, unoti ndeyako because iri musita mako but mari ndedzevanhu ndedzenyika. Handiti you should be ndopatozombotedi ba Scott tombomupasa ndo dzake guys. Tingatora zvakawanda. Handiti I'm not a ZANU PF member. Andimaona I'm not in any political party anyway. Indinongoti chauya yauya panguva yoyo nditozimanya nayo as long as iripo kuti imbo kuduburawo ZANU. Andimashona show without simbe guys. Tozombotedi Scott dzinongwa zviri nani. At least tukona chipatara chakavhurwa uko. Andimona chimadzimai ari kuenda kunozvara mahara asi hamuna kunzi ndio passport kuti chitai mimba gore roga roga kuti mugare chipatara chidiki tikati accommodate munhu wese. Obviously kuchabva mwana bva kuna Zimbabwe Rublawayo kupi vachienda kunozvarirawo ikoko. Saka handiti mongozvarana chipatara na10 ekuzvara. Andimaona at least akatombovhurira akatomboitira vanhu something. Ari kupinza vana chikoro guys. Chakanaka ngatitaurei. Andi ari kupinza vana chikoro vatonzotambada Roma school fees. Handimaona zviri nani iyoyo mari yacho yavari kutorirai nyika iyoyo ari kupawo hake kunyika. Zviri nani guys. Kouya anongotenga motikari. What is mota akomana akataura chokwadi. What is a car? Okay, Kelly, go with them. Then the kitchen, they want to check the tape. Kana ndimiwo guys. Ari nani Scott? Titotora chokwadi. Totombomuti ari nani? Ko chigananda ichi. Chedu ichi chandonyora mazwana ichi. Chigananda ichi. Mota vanocharupiwa mota guys nekudira fuel mumotikari macho havakwanisi. Vanopiwa mota 2 guys. But madzimai ari kusafa. Then ndiri nangu guys, I would just go. Izvari kuita oboti kunyogwe maseva nimesava. Oh, okay, I'm coming guys. Let me just attend to this one. Ndadzoka guys. Ndo patozozvibvunza ndimunona titoziva kuti mari dzake do you imi guys imimi munotoita stress mastreet pai sinenda kuzvinyadzisa vari kunyora guys. Munofunga kuti anopenga andione evidence mupisa pano
Munofunga handizivi? Do you think handizivi uzongora post yangu bvati go and see Victor? Do you think handizivi kuti ndomupisa every day pano nenyaya dzemari dzenyika? Ini ndikaisa mapost anechita content yangu guys, engagement. Nechita mazano makoni mapost anobhadhara ndimunozviziva. Mapost anobhadhara. Zvokutodaro. Tetisa mapost angu inini guys. But zvokutara chokwadi pamberi paMwari guys zvinorwadza. A whole grown up woman achinda mustreet kunogara mai vako. Kunogara pasachitengesa matomatoes panenge pasina anosvika kana $20 guys. And then the city council comes from nowhere and then they just come and bombard everything. Come on guys. What kind of human beings are we? Who are we actually? Mota yekuti ikanzi yagwadama vakapiwa mota kubva iprogram ichitanga guys, vangani vachine mota idzodzo? Let's say the truth panapa guys. Vangani vachine mota idzodzo? Dzinoishandei? Dziri kutakura vanhu varwara here. Pamota apa why can't you buy my ambulance guys? Ma ambulance zekuti atakure vanhu. He? Manodi kutakura kutenga ma ambulance zekuti atakure vanhu aise kuchipatara. So many things you can do guys, but leave those women that are selling in the streets. We beg you, leave those women. Siyai madzimai atengese. Siyai vana baba kuti savana kuchikoro nemari dzemu street. Haisi nyoro kuti munhu murume aende kunosunda chingoro mu street guys. Vasiyai vatengese. Vasiyai vatengese. Vasiyai vatengese. Sorry, you kune vari kutora mapost angu very serious kuti ndikudini. It's just Great man akaisa post yake, it was just a joke yakaisa chijokawo. And my Gilimbi vakaisawo. Ini ndikaisawo. Hati ndiri socialite. Zvikuti nema socialite guys. Zvaipa nokuti sisi mene ndo vaisa. Musadaro guys. And it's my socialite akungoisa kungokanda chingonyora zvakunyora. I don't even think kuti vatori serious vana my Gilimbi vaya. Handimona. Varungoisa mapost ndagama wondi socialite ndagama wondi kati neso kunotipewo mari satisfied remote. Kandai mari yoyo kuno kutone kuti madzimai. We all know kuti happy munhu mari kuita business. Happy munhu nasi kukanzi vanhu vari kupiwa 2 vakambopiwa varudzokorodzwa maraundi echi2 izvozvi ndotokudzai guys. Muchaona kuti Dorcas Moyo hapuwike echi2 nenyaya kuti mari yakatenga Machireke hospital haadzokoroki, panodzokorogwa vamwe iye haadzokoroki, hapuwi mari nokuti akatotenga zvasingafanwi kudaro, mari yaifanwi kudaro guys. Imagine kuti mari yaitivaka guys, yainyatsa kuvaka zvipatara, kurinovheta, yotenga mibhedha, yotenga machira, yotenga mota dziya. Vanodzidii mota maartists? Sorry, maartists ndivengei, but it's the truth. Munodzidiko mota? Do you have fuel to put in the car? Ikanzi nasi yagwada mota dzamuri kupuwa dzimwe dziri expensive. Ikanzi yagwada mashoko emotikari yacho yaunayo, unokwanisa kuiningirira, unokwanisa kutenga we hands children. Ma socialites were just doing that. Takangoonawo tikangotedzerawo. It's just content. Content. If ever intinotoya pano ndichitomira when it comes nditomira pachokwadi izvozvi ndaisa post ndisina kuona video ndaiona manje ndagwadziwa guys, ndagwadziwa ndari post yandaenda zvisina kuseri nchiti pakanyanyara pa group hakuna maidi apostwa rega ndikande post iyoyo. Mota dzidze, imagine guys, shokure motika dzavanopodzesa kanzi vati godoka suspension yafa, suspension nasi vanodzigadzisa mota dziya, vanodzidini zvipatara zviri dilapidated. Hospitals are dilapidated. We should be fighting for our own hospitals. Could these hospitals mari ngaifixwe antika igadzigwe nikikiri Right, I've had to turn the water off for you. I'll go upstairs, all right? Okay, sure. Cheers. Handmona kuti vagadzire vadai havakwanisi havadi. Zvobowa guys. Zvobowa. Mota yekupuwa vaimbi vose munodzidii? Moindepi nadzo mota idzi? Munodzidii mota? Munoindepi nemota idzi guys? Petro muna here kudira. Kuzambe kuita jokes guys. Tikataura kozoite godo. Handisati nakupuwa mota guys, tozoite negodo. Niye kuti pamota chinzi pamota toda mota post yangu ndobona togwa serious kakuti vakudoresa kuda mota. Handimona vakutoda mota netoti yesvo. Rega nditaura kuti live way content. Ma socialize ari kungonyorawo kwese tikungotogamana content. It's just content. Nothing else. Indozopuwa mota ini. Patricia chaiwa mozati izanu PF yekufa. Patricia hana kana mota nozosvikwirigawo kombi. Ndo kuzoti rega tinopa maya. Patricia asina kana mbovera ka anotongobuda chingokuzati nitiriwe zani. Hana mota. Zvotozikama kuti muzani chai. Hana mota. Ini nidopuwa mota. Guys, itai serious. Itai serious.
Dokas ukanzi kurudzo kupuwa vanhu ka Dokas hapuwi. Oh, hapuwi. Maria kupuwa mari utenga mablankets kusa kuchipatara. Maria afangoshanda izvozvo. Hapuwi. Kai nasana kudzokorodzwa. Dokas unojambiwa. Anojambiwa Dokas. Anojambiwa. Zvakaoma guys, but anyway, tangoti taure siyai madzimai atengese mustreet. Siyai vanhu vatengese mustreet kana musingadi kuvapa pekuti vatengesere. Oro vaisirei mune mastand hopo. Vaisirei pavanoungana vachitengesa vese ipapo. Vapei mastands acho vanotengesa ipapo. Kana vaungana pakusana vabhadharise everyday mutero. Vanobhadhara mutero wei munachitengesa zvinhu zvisina kana mari mukati kudhara. Mutero wei tarisai pamunofanwa kubhadharwa mutero tutubhadhara mutero papi. Munobhadharisa mutero papo kune vanotengesa zvinhu zvihombo semasophone nechichichi. Vemadomatisi vasabhadhara mutero weiko. Ngavangotengesa. Ane wane mari mutero matomasa mudzongo atengwi. Anotoora orasha. Anobhadhara mutero wei. Ndingo vai pekuti vatengese mahara. Simple. Mafreezes ngavatengese mahara. Dovi vape vatengesere mahara. Ukuti hazvina mari. Vakivakirei dzimba zvima 2 rooms. Guys, 2 rooms. Munhu nemunhu vakavigwa chimba ndipo pamunoona kuti Rhodesia yadzongo yanga iri nani guys. Munoziva kuti inyika yaRhodesia yakapa vanhu dzimba dzakapiwa vanhu idzi guys idzi. Dzimba dzakapiwa vanhu. Thank you Judith. Tete Tilda chaivo Tete Tilda vanoita basa guru rakadaro. Havana kupuwa mota kozopuwa meli. Icontent ndechitoita ya Tete Tilda chinoita basa guru. Havatoipuwi Tete Tilda nokuti basa mota yeye vakaipuwa vanisa kucharity. Hazvifangu kuita charity zvinizvi. Havatoipuwi mota because inenge chinzinozoendesa kucharity. Vakaipuwa obviously inoenda kucharity. Inofamba ichimanya ichienda kunodeliver zvinhu. Havapuwi nokuti hazvifangu kuita ndaizvozvo maridzi. Ngavavapi pekunotengesera kuti takukuisai apa mese chitengeserai muri panapa. Havapuwi vanhu cheshe vanoita mabasa makuru muZimbabwe umu vanoti Tilda makavaona chipuwa mota. Makavaona chipuwa mota. Makavaona kwakapuwa vana vakafupya. Akanotobondesa kadhakwa Tilda vatomungana ndero avaida adzifango kushanda izvo zvomaridzo shandisai brain. Hello kola. Avadona kola wacho. Right, anyway, regai chinde kunyadze chenyu chinguru ndechoti guys vanhu ava vakadzi ava zvitori nani kuti vakadzi vekutengesa ava kungotiza kuti mari dzavadzishanda adziti asi mari yekutengesa yavanoita iyi dei zvaigona vakwanisa kuti vavasiye vatengese vasinga vatoreri anything. Ngavasivatorera anything, ngavavarege vatengese mahara. Vana ivo vana stand master wayo anaipo noti havamuzivi ndena singamuzivi ava haatauri nezvazvo. Nokuti mari atfangu kuenda ikoko. Havatauri nezvazvo. Maveji nemadomasi guys wotoregwa. Vari kudi kumbopinda chicheka kuti vanhu vanotisa mafoni, vanotisa machi, vane mahembe, vane license. Vambosiye madomasi. Ini vachingotengesa torano notambura kudai. Zvondigwadza guys. Zvondigwadza kutenga torano notengesa madomasi. Imari pa madomasi zvinondirwadza mufunge. Zvinorwadza zvisingaiti. Hello Jesse. Hello sis me. Ndiri pa live antiuza. Ndikuzvinza ndachida kungokomenta zvanga muchitaura about the situation iri kuitika kumba zino. Sis Milly. Tukunzwa takateerera. Okay. Sis Milly, chinondirwadza ndechekuti kana tichiti why is it mugovernment medu mune certain people vanopiwa matenda? Let's be honest. Some people. Why can't we be, why is it vanhu vese mayouth everyone ane opportunity yekusubmit tender, but there are certain people yekuti ava tender rakadai rikuenda kuna tender rakadai rikuenda kuna ni tender rakadai rikuenda kuna ni. That's not fair guys. Specific people and we know that. Wikinero ani matenda mangani. Upo takamunzwa ukuremember audio yakarikwa naSimba Chikanza achinetsana na Chimombe chimutizvoni mari haisati yabuda atakamirira kuti we all know that we heard that audio. Mina ndikubvunza Jesse, let me ask you uri kuziva nyaya yemagetsi ekugwanda yemasola ekugwanda contract yakapiwa wiki neushu yekuita masola. Hakuna masola akaiswa handika maranga apiwa negovernment. He didn't do anything. Masola ya handika akanza aendeswa court kuti maana chakaita akagamtira millions mangani US dollars amenu akanza court akashikonza awina iye akatoti ngavandibhadhare compensation yekuti vandisa court akabhadharwa pamwe million
dollars uri kuona chigame chizveti akanobhadhaka hakuna mamunhu akaisa kugwanda kumasora hakuna asi akanobhadhakwa futi nekoti. Come on guys. Sisimeli regai ndikudzei kune kecha wikini vanopinda postori handinozva kuti kupostori unogona kutsipika zvinhu. Do you know kuti sisimeli iko zvino ndikaba ndichiziva kuti zvishwa kutsipika zvake haana kutsipika haana asi kuti kutsipika haana. Gemu rake rine vamwe vanhu vakuru mukati hasi gemu rari kuti ani one ane gemu rine vanhu vakuru mukati. Sisimeli besides Sisimeli regai ndingokudzai chinhu one. Do you know kuti Sisimeli right now, let's say ndaba I know kuti ndaba ndinogona nopfugama kupostori ndopiwa munamato nyaya yopera basa. Saka kunoda kuti akatsipika nyika yese pasi rose. Aiwa kandosaka chigara No guys, I don't know how you take this one, but zvokuti kutsipika akatsipika kuti nyaya ipera kuna zvakadaro. Isi tingotaura nezvakiwani pano tikuti kutsipikiwa. Yeah, but Sisimeli, what can we do? Because even ukanda kucomplaina vanotageta family yako kungotaura isu aiwa kutageta family yazvo zvazvo kungovedzvanyirira ivo vakati tine freedom of speech ndizvo zvavakataura saka we are exercising our rights. That's what they say. Even Sisimeli mari dzese dzanoflasha zvichinzi ari kuita philanthropy. We all know kuti mari dzenyika. Philanthropy akaita kupiwe akaita kupi philanthropy hatisingazivi. Idzo mota dzari kupa vanhu handiti vanhu vari kumutupa Facebook sese. Saka iphilanthropy here vasika tikatoti akaita philanthropy weki yekupa masocialite maartist mota ndo philanthropy iyoyo. Philanthropy is whereby yatiri kutaura panapa akatanga kuti ndakunounganidza madzimai ese akutengesa murodhi ari kushupika uyai pano. How many are you? Ndakukuvakirai ndokupa each 1000 umwe nemumwe kuti mutange kutengesa zvinhu motenga stock. Ndo yatinoti philanthropy work iyoyo yekupa maartists agara kuita mari kudhara. They are making money through music, through vari kudedzwa kunze kwenyika kupa chienda. Handimona toti philanthropy work iyoyo haisi philanthropy work iyoyo. That's not a philanthropy work. Haisi ngaiende nehufu nechingwa zvikuita kukunhwana kila tea mari yemuimbi ari kutora mari yake atitora vaimbi vane mari kudhara achinotenga hufu mafuta achinopa chembe kukunhwana artist. But Sisimeli ndikabvunza chinhu one, how do you feel muchimuona achiflanta achita sei? Ndosaka takuita content ocean aita kutokumbirawo kana isimari dzacho tikutoita content toto zvotirwadza but chekuita hapana toto chokwadi hapana sakabatikani chero ana ndongorwadzikana but chekuita hapana tichimbotaurawo saizvozvi. Right, ngavaite mari dzavo dzekubaura idzi vachitora mari dzevanhu dzekuba dzenyika vachidini vachiita vari kuita hazvina kushata antika but ngavasachega kudzingirira vana mai vakutengesa mavheji mutauni nematomati achivatorera nokuti imari ipa mavheji paanenge aripo. Pakaipa Sisimeli. Hakuna zvakadaro. Thank you very much Cole. All right. Guys, hatingamboti kwaita philanthropy work yekupa maartist mari. Umwe artist atotenga magrisara achinopa vanhu achinodoneta kucommunity andika ari kuvapa mari toti aiwa hakuna philanthropy work yakadaro. Philanthropy work is whereby he goes ngaende kana kunonzi kuEpworth kuya kana kunonzi chiko kusina magetsi kunzvimbo dzakadai osvikotaura kuti right muri kurarama sei kunoko. Handimona kuEpworth muri kurarama sei onoona situation dzevanhu variko oidentifya mafamilies andika kwavanhu zvavari kugara ukangosvika panzvimbo zvinotokutaridza kuti vanhu vari kushubika handika opinda mafamilies right each and every family or household panapa. I'm just giving you $1,000. Start something, do something. Ndakupai start. Do you not philanthropy work iyoyo? He's not doing any philanthropy work. You don't give people who've got money or any money and you say you're doing philanthropy work. That's not philanthropy work. He has to go and give out to poor people. Yeah? People who are struggling, home cares, care homes, orphanages. Yeah? Take food to the orphanage. That's what we call philanthropy work. One more. Saka anyway guys, tangoti ndarike nepo video yandibowa ndinongotaura noziya. Ndinongotaura ndingoza ndinongotaura chidarika. Guys, chipinde panyaya ndinongotaura kaini guys. Musandichore serious ngana mapost angu guys. Don't take me serious guys. Kune avo vari ku mistake mapost angu. Don't take me serious. Tikuita content. Sina content.
because it's a joke zvavari kuita saka tongozvitawo joko. Right, hello my Colette. Ndaswera zvatona ndikana machitaura nezvenyaya unovharirwa futi kupinda senge zvanezuro. Ndinozviona kuti nganditoikata because unovharirwa kupinda pastikeni senyaya yanezuro wakavharirwa futi kupinda pastikeni. Right. Tadzoka kusora zuro hatina kunge tazopedza nyaya yako sezvairi. Tichitaura nemurume wako tikati ukati ndoda kudzoka ndikati ora itozo unozodzoka mangwana. Apana chakaipa. Tadzoka pana papa kutaura kwamaita nemurume wako inini hangu somunhu mukuru andisipa kukumandidzirana naye kuti dzokera naye kana kuti kudini imi ndimi makazivana munozivana makasiyana ende zvikuitika ndimi munozviziva chandinoziva ngomurume kana achinga nyenga Michael Leta anopanduka sezvo zvakaita wako izvozvi anopandukawo asiwo kazhinji kacho toitira kuti kana akadzoka anditika lese adzoka madzokedzana iwe nezvinochuri kuda murume wako ndozviziva iye murume wako kutaura naye kwangu ini kwandoita totoona kuti anda muchihure chetanda mukadzi wake ndo zvavanoita. Right, so takaonawo zvinhu zviviri zvitatu zvatakaonawo pauriwo my sister even pawaitaura pachiti handichengeta hadini ndaingobvunza bvunzo risimbu ida kuhwisisawo kuti kumashure kwese wakamboshanda here hauna wakambodima ichengetawo sei ende wotadza kuti vana vako vari well kept iwewo wacho you are well kept. Saka munhu kuti aizama kukupfekedzai zvakanaka kukuti muti vakadzi vanhu vakasvinuka svinura kura kuti aizama ende paanogona napo handitika asi ndofunga iwewe problem came now pakapera basa and you couldn't keep up with that lifestyle yamakanga muchiita paienda kubasa anditoona ndo pakatanga zvese izvi kuti inini kuona kwandakaita I don't know but nitaura guys don't get me I'm saying my own analysis of what I saw antika pavaviri pakuya kwavakaita ndakaona sekuti uri a nagging wife unona mukadzi anotadza kugamuchira kuti pana pasituation yachinja antika we need to adjust andona unenge uchingoti iti ndiwo murume you see I saw that you are very nagging and you want things to be done your way. Iwewe zvichabatsira futi nevakadzi vakawanda vari mucomment section. You want things to be done your way, therefore uchapopota tinozviita vakadzi vakawanda. You start shouting motaka kupopota motaka kumba muya musina rinopisa andiona varume vanoita mashura asi tinombonzwawo handizivi wangu asi tinombonzwawo vanashara dhanzi varume vanoenda kune peace. No, exactly. Zvinove zvakasita kuti even pandakataura neuya mukadzi wacho naye handimuzivi yangu but judging on the tone yandakataura naye pafoni haasi munhu ari loud andiona right. Two andikuona kuti iye hatoshande murume wako ari kuchengetwa negirlfriend ishi andika achichengetwa negirlfriend ishi murume uyu kuna kuti akagamuchira zvakuti haasi kushanda panguva inoi iwo manje waisa pressure kuti indanoshanda hence iwo kagara kumba you're not doing anything handiona murume akataura ndakambokupawo mari pakawanda kuti ita business pakati ita chakati waifeila andika kurova kuti pamwe business is not something chiri mauri munhu zvebusiness izvi zvine ropa handiona pamwe it's not something iwo chiri mauri uri munhu wekuti uri kuzvindira kubasa ukatanga business haugoni kuri manager unopesera wadona maybe that's why uri ndikutsvaga zvangu kubasa antiona so because ndionoziva so ipapapo ndopanoda kuti ugadzirise munin'ina wangu nokuti inini murume wako chitaura ndinyatsira kuti ndizvo zvitoripo izvozvezvo andiona anoda mukadzi wake asi kuti akauya kumba uku kune hondo kana ari ukoko kune runyararo taura alright sisime zvese zvishiwa zvamataura aiwa ndazvinzwa mukona musi uya wamakamuunza palive ndandisina mukana wokutaura because vanhu vese vaiteerera iye inini ndandisingachanzwikwe because vanhu vanga vakuti ndinotaurisa inini vhele voice rangu riri pamusoro ende ndiri munhu anototaurisa vhele ndongori munhu anotaura iye haatauri muri kunzwisisa sisimeni handisi kuramba zveshuwa zvamataurawo kuti maproblems kana kuti kumutuka nekudi zveshuwa ndaimutuka kana asingaendi kubasa because munhu uyawo kuti aiketa mabasa sisimeni aigona kuti kana akanga asingaendi kubasa ndoti kwakati kuya kunogona kuita wadi kumbonozama udi umakete asi iwe pawaimutizvo indaunozama makete iwe waimakete kuti waida kuti yangu ugare nokuti mazuva ano hatichadi game rekuti tinotuma murume kuti inotsvaga basa iwe wakagara uri kuitei iwe what are you doing chimbondipaiwo nguva yekutaura vese ndosaka ndakazolu
Yataura. Inini munhu wese anogara kuno Springs anozwa kuti intinoita mabhizineso bekuwata. Kushanda chaiko chaiko ndaishanda kana asingaendi kubasa. Akatanga kuenda kubasa otondiudza kuti chigara pamba because ndakuenda kubasa. Uri kuona sisime. Ende ndo zvandaingotevedzera ani mukona. Passport yakushandisa izvozvo ndini ndakatomutorera ndashanda stay in Kempton Park aita extend ndini ndaishanda madays one paakangoona basa achibva tichigara usaenda kubasa ani mukuona sisine asi zvangu zvemabhizinesi zvekuwacha handinambobvira ndakarega because ndingoriwo munhu wekuti ndaingozvidza kuti ndoda kamari because ndozvati panyaya dzemari ndo patainetsana sereki inini zveshuwa mafotos amaitoona nemavidheos amaiona kufacebook nditori munhu wekuti ndaiti kuti hembe dzitengwe chikafu chitengwe ndaifanira kutogara naye pasi kuti hausi kuonawo here kuti hatina chakati hausi kuonawo here kuti chakati because iye semunhu anomwa murongwa anokuta manje mari yaingogara muhomwe make kuti vake vakatobvauya kunoku vakati oraiti takukumbirawo kuti ukavapa kadhi mainini mochiita hafu hafu ivo vosara hamunde hafu nevana iwo zvitorera hafu yako yaunodi yaunenge uchida zveshuwa tikaita sekudaro ndava nekadhi riya aiti mari ikatopinda muakaunti otransfera ini ndozvinosara kushandisa kadhi musisina mari anokuona sisine saka iye problemu yake munhu uyauya ndeyekuti haadi kutumwa kubasa haadi kana kuudzwa kunzi maketa tinogona kutogara gore rese achingoti enda unokwereta mari yerenti enda unokwereta mari yechikafu ndichawana basa ora tichikuzamawo mamwe mabasa aiwa ina nhara ndogona rematraki ati mukunzwisa ndopaitozotanga noise veni because pressure inenge yava mumba ndikange ndaita pizjo ndowana 120 muri kunzwisa sisime rendi haibhadhari apa tine vana saka kwaari uku zveshuwa girlfriend yakatoona weakness yake kuti munhu zvekushanda haatodi kushanda haasi munhu anofarira kushanda anogoda kuti akatishandi oita zvimadhiri zvake akaona mari anoda kuidya ari pamba ani mukona kuti stendi iyoyo iri kumushasha kuti itenge ndini akatondirova kundirovera stendi iyoyo because aida kutenga mota munhu anoda ke zvepleasure nechii inini kushanda chaiko chaiko sisime ndaitoti ndikawana basa because pane kumwe pandakatomboshanda mumadays azoenda last year ndaitoshanda night ndaishanda because anga singaendi kubasa paakatanga kudzokera kubasa kwacho uku kwaakazotaura kuti handizoendi akandidzikisa akatokudzokera akutogara negirlfriend mukunzwisa asi kuti ndasingazvizivi aingoti akaenda kugirlfriend oyawo after 2 days but inini semunhu wandaiziva kuti anoita noise kana akamwa mabhurongo ndaitoti at least kana ari kumafriends ake zvaakutaura kumafriends ake zvitori right because tinenge tine pisi mumba handina kuziva kuti already akutoenda kupi kugirlfriend saka madays azobva December yacho aitoenda kubasa mukunzwisa sisine ndopaya pandaitaura kuti kubva zvaaenda akaenda achishanda haana kuzombonitumira kana sendi kuti ndichengete vana maproblems enyu akatanga rini akatanga kudhara kare panyaya dzemari aiwa tingori vanhu vaitokonekana muri kuona kuti nyaya yenyu ndeyemari wataura wega manyaya yenyu muri kunodzana panyaya yemari chete your problems are based on money there are money issues handitika right maproblem ekuti azobuda mumba muzoedza kuti makunyatsonetsana cheko abude mumba zvakatanga rini ndozvandiri kuti zvinhu zvakagara zviripo sisimeni zvekunetsana nemari handiti ndosaka chero pamaaudio andakakusendera aitaurwa nanasisi vacho vaiti iwewe Spencer kubva kudhara muchinetsana maikoleta but taizvigadzirisa zvoita sei zvopera because indaingonzwisisa zvaingotaurwa nevanhu kunzi aiwa maikoleta inini chingopiwa yamapiwa ndiyoyo zinongu mune chikafu nevana mumba ndongonzwisisa saka imimi pamaizvonzi piwai mari mopiwa yamapiwa mogutsikana monzwisisa maida kupiwa mo handiti ndizvo aiwa ndaisingadi kupiwa mo asi kuti ndaikomplena kuti haachandipi mari yechikafu handizati maybe ndiniti kuti maikoleta asiyaza kundinzwisisa guys pano muripo here apa mumbokwira mumwe wedu kana tida kuvaka mumwe tinomudza chokwadi guys hatimubhabhadziri as truth breaks no friendship tiri kuvaka iwewe nokuti iwe ndiwe weduka iye wako murume hako isusu tikuona ini nangu ndataura ndikutaura zvandakaona ini andi ini ndataura analysis dzangu dzandakaona inini pate zvangu maaudio ayaya ona maaudio atera ese but maaudio iwanted ndiana vachitora ngadzi yavo kuti mukadzi ende of which iwewe wataura wega kuti ndikutaura ndikuisa analysis dzangu based on zvawakataura kuti panguva yacho anenge asingashandi handiona asingashandiwo chokwadi ndokuti mari anoiwana kupi asingashandi ndokuti ndipe mari kumaketa ndokwandamuudza because munhu wekuti kana kanga asingashandi
anotaura kuti ndiri kuiti inini ndoda rangu rematraki haazami kana chipi. Tasvika pakutobvunzwa rendi kusvika pakubudiswa nenyaya yekuti anenge akagara achiti haasi kuenda kubasa. Muri kunzwisisa pane point yangu Sismedi. Pari yandakakusenderera rekukoti inyaya dzemaabuse aitondiita iye ndosandiri kuti makutoitawo vedo kunge makunyanya kusaidhira kwake pandiye munhu hatisi kusaidhira isu wakutokanganisa manje atisaidhira isusu tinenge tichitaura zvatiri kuona handiona iwe unogona kuochona isusu muono wedu watiri kuona handiona hatisi kusaidhira we're not taking inside handika because hatinamboti aiwa vakoleta vari right baba isusu pane zvatakanotisa pauri handika inini ndozvandiri kungotaura my sister ndakaonawo zvakati aiwa haunyarari hako asi panenge pane unozati chii ndizvo tinokuza chitodii haungambotadzi kunetsana nemunhu kana asingatengi chikafu mumba kana kuti muri kwakapinda negirlfriend ka rinoda kudzidza nebanga girlfriend iwe kodzi wanga enda kumba kwomunhu kuti waonekwa wafamba makilometers kana kuti mameters mangani kuenda kunobayiwa nebanga kumba kwomunhu musikana kuti self defense iwe waenda kumba saka chiti usaenda titovakana kola hello yes uri sei ndiribo hangu uri sei mushe kanjani ndiribo I think amai Coletta ndowaziva womaziva yeah okay right nyaya iripo ndeyekuti mwoyo wangu uri mari inodiwa thank you tingangoblema hedu murume wacho but amai mari vanga vasinga appreciate know the truth murume anga atoneta imunovazirepi ndinovaziva kwavanogareko okay maeria mamwe chete murume wacho aitiraini murume wacho ndotomuziva zvisingaiti saka eish martin vaida mafarei tingati hedu vaida mafaro but kumapati kunobva vaitotiona ndirohwa nababa Coletta ndakakusendera vanhu bepa riya reasismedi ndakariona ndakataura kuda maichitukana kana mumba kana kuti kana ndaitosingarohwa okay iye munhu azotaura musho munhu wekutoti anenge achitondivenga chaiko because vanhu vazhinji vanogara kunokuvanzira kuti taitodzingwa pamumba pataigara because aiuya achitirova toita noise vana vosirima muri kunzwisisa Sismedi todzichibva ipanapa right kola kapita hello hey Sismedi muri sei ndiri right kanjani ndiribo munoziva inini nyaya ndainzwa yapakati but according to my point of view munoziva murume akangova murume anotuma mukadzi kunokwereta that one is a very big problem murume chaiye a real man won't send you to go and borrow money from someone no matter the circumstance iye ndiye anotofanira kumira semurume kuti okay mumba medu we are lacking this and this then as a man let me make a plan then kuna mai Coletta varume vanodrive matruck I know them my sister I'm not a bitter woman kana kuti chi but ndinotovaziva vanhu ivavo anotoprefer kugara mumba musina chikafu achikudza kuti nini I cannot take any kind of job unogona kutova uchisa effort yekuti okay kubasa kwedu kwanzi zvakati please help me let's do this try to do this kuti tigone kuwana kurarama for that moment but they don't take those people vane pride isingaita I don't know kuti engine yavanoona kukura kwayo iya yavanofunga kuti inogadzira mari here automatic magically I don't know I'm just giving my there's a case ndakubvunza khona pane a case yekuti murume mba medu tongoti andika murume haana friends anditi and inini manje ndiri kutamba nefriends dzangu ana elas vane mari ishamwari dzangu vane mari dzavo vane masaluni avo vane zvinhu zvavo andika tiri kuleka mumba andika inini ndine chitombodza murume kuti ninge wangufunga shamwari vakatenga motikari vane mari vane chai andika toita problem right it's a board. Let me pin this comment and then put a problem because take a problem here renti mubadzi baba concern kuti iwo kana voenda kunokweta mari tsamwadzangu kwanza kune mari kuti vanotaura neni kuti madam madi kuti mumbokwereta apo matika zvitozotose
vanoenda here ivo kunokwereta kuti shamwari yangu ine mari aiwa havaendi kunokwereta, but for how long would that be? Because saka maikoleta vari kuti baba akolesa vakatuma 20 inini more kuti than imini 8. ndinomunowirana ela chindai mushinda unokwereta ela tifanobhadhara renti hatina mwedzi unoyu havasiri ume He's a room and manzo here zvataura namaikoleta hanzi he can spend even a year. Muri kunzwisisa pane era. imini maikoleta makamboita heye muri kunyasingashandi here makamboita 1 year muri kunyasingashandi asingashandi asingashandi because haana rimwe raanoshanda kunze saka mairarama sei ipapo ndopachaitokweresa zvokuti saka isei pavakweresa pese mari dzavakweresa dziri makabhadhara nemari dzemari 50 151 Smelly. mina vakadarokola vina madzitenezi yavo tigotaura sei hatichazi vakugadzira vari kuchinja matepa saka vari kuita nice wati maikonita wati kudi wati makaita gore rese vasingashandi muchikwereta mari yerenti nechikafu everything yochinokweta saka kwese kukunita nemari yechikwereti zviso ndikuti pane vamwe madhayanisi atori pano andinokwereta ari kutoziva nyaya dzacho zemari iyoyo yegore iyoyo yakaita gore iyoyo munhu uyo yanoti akati shande shande sisimena akashanda pakutaka ropeka hanzi navainyasha mabakoleta vaidotuma chero inini kunokwereta mari yechimbaso maiwirana pakuti chiinhai mainyasha munovaziva vainyasha handisi maikoleta vanenge vaimbogara kumari rimwe chete nemi akanyarara pane ndivana vakati bobowa munogara kuboora boora ikoko tombonyarara idu aiwa posh murume hatina kuti ana problem anayowo murume asi raitina kutaura newedu kaitaura newedu munin'ina obviouslywo murume usinaye kubuda kuenda ukoko handitika panenge anenge tone problem yekuti anoda nochaita girlfriend asiwo pane problem kugadzana kwavaita because atadzoka kamurume uyu atazodzoka murume mukadzi wake those same problems must not happen maproblem anayo but tisati taura namabakoleta kai sitaura namaikoleta ndiye mumwe wedu pano vabakoleta vasi mumwe wedu iwe mupaulinaenda ndakamira tinoitite shoma kai ndakamira tinoitite shoma ndakamira tinoitidzikire pazasi hatimwe twangamboita harisi basa hombe tongaita zuva rose vari papapa vanongoita kakangoti kakambasi kadiki diki kavari kuita I'm trying to add mainyasha vanokuziva ya I'm trying to add mainyasha vanokuziva ya right mainyasha
Zvikwai manyasha. Mai Coletta. Right, enderai mberi. Mati. Enderai mberi. Saka imei manje pamaizama kuita business chichaitika. Business anaombobvira ndakariita itisismeni. Oh. Anaombobvira akanipa mari yebusiness. Mai chabudai mudzoke. Kwakatsaura 120 mbokupai mari chiita something but mamsukaita. Musuyo yamukuraiva pamusoro sismeni ndichida kuzama kutomubloka kuti usanyepera vanhu. Because chero iye watoti sismeni ungada kutarisa side rake murume chaiye anoda vana vake. Ungatidzikisira pavanhu kudaro zvekusvika kuti vanhu ngavatotivenga. Saka vana vacho vanochengeteka sei because pano paplatform ndakauya ndichitsvaga basa sismeni. Ende iye wacho hana kuziva kuti imi ndimi makandikumbira nhamba. Ari kutomuka kuti kumutsvaga yeti munhu kubva zvaainda January and December handakambobvira ndakamutsvaga iye. Because ndozwa kuti ndo aiwa ndakamuudza angu aiwa zvekukumbira nhamba ndindakamuudza angu kuti ndatokumbira nhamba. Aiwa ndakamuudza kuti pane nyaya two sides of the story. Saka ndaida kunzwa iyo side of the story saka ndakumbira mukadzi wako nhamba. Because chero kusaenda kutanga kubuda izvozvo haana kutanga izvozvo akatombotanga kuitiza achienda kunana sisi vake nenyaya yekuti haadi kunzi enda kubasa kana kuti tsvagawo mari tibatsirane mumba haadi kuudzwa ndechingofanira kunyarara oita gore rake akagara ndichita mapizjob asingakwani kana chinhu uri kuona sisi iye akagara kwana sisi vake akatisa ndikatomutevera inini ndichiti ko zvikweretuwo zvakandikweretesa nevanhu vana ndiri kunetseka ndiri 1 apa rende handina imba yamunobhadhara ndei mari ndakatozobuda mufull house macho iko ndinenda kugara mu1 room nevana maibhadhara mari mufull house taibhadhara 3.5 saka 3.5 aikaratiza imusara mubhadhara iye mapisi job mati kana atiza papi aenda muri musara mubhadhara zvenyu mega nemapisi job yenyu 3.5 andaitobhadhara because paakatobuda achinda kwana sisi wake ndakatomuteverera izvo zvokuti ndakuomerwa nemari yereti toita sei. Okay. Saka pakaipa saka taurai munoda kuti mubatsirwe nei saka mimachibhizinesi hamugoni munoita zvekushanda basa saka mari iye yamakapiwa nevanhu 55 pounds muchaita yekuita sei motenga chikafu motsvaga basa vari kutsvaga basa guys hanzi zvebhizinesi nangu handingazvikwanisi nini plus ndini sismeni chandoda kukumbira kumadhanzi ndakasandira kuno maoko because kuti uya kwandakaita ndakandichitsvaga basa handina aiwa kukurasirai maoko havambokurasiri maoko vanongotaura zvavanoda zvavo akatiza nekuti munotaurisa aya ndosaka ndakamusiya ariko handina kuuya panapa ndichiti ndinoda kudzokera nabakoneta ndakauya panapa ndichikumbira vanhu kuti vandibatsirewo kutsvaga basa because vanhu vanenge vozongotaurawo zviri zvavanenge vaona kamaikoleta ida ukaona wani kuti munotaurisa indakazvionawo wani vanhu vanenge vokutaurawo zvavanenge vaona musazonyanya kuva pamhosva ende kukurasai hava havambokura timbokurasii asi kuti tinongotaurisa zvakafanana nemurondiona munotaura ndi ai misisimendi zvamukuita muri monye hazvisirizvo hati mune matoona munotonditsivura wani mune matoona kwete kuti kunetsana nevanhu aiwa moona chero voice rangu ndinenge ndingori pamusoro because ndakasipa ndakadaro uri kunzwisisa saka ndinosa ndiri kuti hangu ava vane vachiti kwahe babakoleta ine handisi kutsvaga babakoleta ende handitodi because vakatondiita zvo zvakandirwadza vakatombosvika pakurohwa neumwe mucid wekuno vawanikwa vachindirova hani mukunzwa saka vanhu vazhinji sinzi vari kutora hangu saidi zvababakoleta musanetseka babakoleta chero nene handichatodi ndiri kudawo basa chete ndorati wakadzinovereka makomenzi ukurwadziwa nevanhu nemakomenzi vachamwana vanotaura zvavanoda inowani shongatidzira komenzi seksheni nokutaura uyapinda uyataura kuti hanzi maikoleta vanoda mafaro kune munhu asingadi mafaro edesismeni kwai ndiani usingadi mafaro guys aiwa ndaisismeni ukapedzwa ukanzi uya kupati saka orega nekuti hanzi vanhu vanozoti aiwa kana kuita kumufara zvakafanekwa pamangwana pane kwandatodedzwa kwandiri kuenda ndorega kuinda nokuti vedu wendine nhamo asi vanhu ngativei siriasi titaurira nechokwadi aiwa unoenda pacho unoenda kunodhakwa kufara chaiko zvakafanezvo zvekunzi kudhakwa ndiani asingakudoro ivi paplatform panapa ndiani vasingadoro kwacho handisi chidhakwa asi ndinongozvimwirawo pamunee kuchinzi vamwe vari kumwa ndinongomwa kai vasingamudoro simudzai maoko namaikoreta mucomment section
Kwai vasingamwi doro sumudzai maoko namaikoreta. Kwai nokuti asingadi doro ndiani. Munhu wese musamujaji mose munomwa doro iri namaikoreta. Ina handimwi ini maikoreta. Zvanoda kutozvimwira dhiringi. Handimwi doro iri maikoreta. Ndikutozvimwira dhiringi. Zvipi zvandakambomwira-mwira. Ndaitozvimwira dhiringi. Ndinese kunyembera kuti ndakumwa nhingikiri ndakazvibatira dhiringi iri. Shuwa ere. Hanzina handimwi vanhu vari kunyora nzina handimwi nandimwi. Chimira nyone pane munhu anyora message. Mira icho hold on. Right. Hanzi, I know mukadzi uyu Sisimeli handina kukama navo but taigara panext navo for many years. Murume achishingirira hapana asingazivi mai ava. Ndivo vaiti vachida zvinonaka vokwereta vokwereta mari vokwereta mari kuti vatenge zvinonaka. Murume paaiuya neshoma yaanowana yoenda kuzvikwereti zvaikweretwa namai ava. Saka ndodora zvikanzi mirai mva pauya imwe yanzi hai Sisimeli ndateerera live yamai iri kutaugwa mai Koleta. Mai ava ndinovaziva vaida life yepamusoro ivo vasina mari. Murume aishanda achivapa mari after vonotenga doro nezvinhu vanotiva zvisina basa. Guys, please don't blame baba vaya vakanga vaneta. I know my Koleta ini zvose zvavari kutaura kunyepa. Murume anga aneta. Even isusu vaigara munharaunda taitoti dei vatsvaga girlfriend baba Koleta. Manext ndo musadaro ini musadaro manext ndo munokuza mai Koleta neBP. Munomusadaro ini. Manext ndo yenyu mavirai. Two next doors dzeidzi. Dziri kunyora idzi. Kunetekide vanhu vana basa vanekubatsira nacho. Ende ndo vanhu vandiri kuudza kuti ini ndandakuuya panapa nditsvaga baba Koleta. Ndauya ndichitsvaga basa. Ngavazwisise ipapo. Baba Koleta vakatoida ende handichinewo navo. Ndiri kutsvaga basa chete. Kubva zvavakaenda kuna baba Koleta, baba Koleta havamboenda kwe, hamuna mbosvako. Inini kana sai Sisimeli handina indichona vanhu vacho vanotonzi vandowirirana navo vanoziva matambudziko angu handiti vanogona kuti tokuudzai kuti mai Koleta vacho vanga vatonetawo nababa Koleta ndambovatevera chero nhamba musi yamakanzwa kuti handina. Zvokutoti ndakatoshamisika hangu kuti vanhu vakunditi baba Koleta ini handina kuti ndoda kudzokera nababa Koleta because chero nene handingakwanisi kugara navo. Zvandakasangana navo zvakawandisa. Saka handisi kuda ndiri kuda basa. Magara makore mangani muri vese? 13 because rino ndo rakachifanwa kuita rechi 14. Alright. Okay. Right. Saka please basa please. Basa ndo randiri kutoda zvangu variko vanotodzwawo mwoyo vanotokwanisa kundibatsira vanditsvagirawo basa. Ndiri kutongoda basa kuita kuti vana Sisimeli ndo dambudziko randaita zvokuti dai kwakuchinzi ndine basa handingadai chero pano tisina kana kutombouya. Ndizvozvo. Guys, saka kana muri kuziva pane stay in guys. Pane stay in, pari kudiwa stay in. Pari kudiwa stay in guys. Basa. Please. Tipeiwo basa. Guys. Please give us a job. Stay in, tipeiwo basa guys. Vataura vanhu zvakanaka vega kuti zvebusiness no, ndoda hangu basa. Andika zvebusiness no, vari kuda basa. Saka kana paine anenge aine nhingikiri aine basa stay in guys, vari kuda basa zvaizvozva kuda basa. But mai Koleta stay in ndiri kutyira vana mwana ne11 12 years mai Koleta. Ipapo ndo pari kunetsapo Sisimeli asi kuti kana ndikawana zvangu rekuti ndinenge ndichibhadhara mari yakati ndine shamwari yangu yanga ichinosara navo. Pamba ipapo. Because ndiye uyo ndaikuudza ndichiti akatondibhadharira rent last month. Because ari kuzwa situation yatina. Vanenda kumba kwake. Vanenge vachitogara navo. Silver raiba, all right. No.
Okay, aiwa, kana pakadaro pakanaka. Kana une vanhu muri padhuze nepadhuze pekuti anokwanisa kuenda chikoro vana zvakanaka. vana vachitogara navo vachitoenda kuchikoro vachitobva pamba pavo because Padhuze nechikoro. vanonyatsoziva pasi padhuze asi kuti vanokwira bhazi remahara rekuchikoro. Vane bhazi remahara. Saka kuchikoro kwavanobhadhira mari vana 500 per month. 500 per month manje yo unozoikwanisa here? aiwa apa ndamboitira uyo ari grade 7 kuti abvepo because chero kuti ndimuchinji hazvichaiti then uyo ari grade 5 next year ndikutobva kutsvaka nzvimbo pasingabhadhari. Yeah, because I think it's talking about government schools. Yanga ari maprivate kaya anokuuraya. 500 chikwereti dzangu makatochiona chikwereti chechikoro makachiona chakasenda icho chakakurisa 50,000 25 mwana wani chakakurisa chakusenda havatombopihwa transfer letter nemari kusingabhadhira chikwereti icho. havatopiwa asi kuti pane pandakatomboenda kuchikoro ndichitonovaudza nyaya yacho kuti baba vavo havasisipo because pandaivatsvagira nzvimbo ndaivatsvagira nemapepers ababa vacho. Vakati chii? Saka vakatongotaurawo vakati bheta uinde unotaura nababa vacho mongozivawo vanhu vemunomu unotaura nababa vacho vaise kumaintenance handisisu hatizokwanisi kuita zvemaintenance zvacho tichi plus munhu anenge asingashandi munhu watoziva kuti nguva zhinji ake anenge asingatoendi kubasa. Ya pakaipa. Saka vane basa vasikana tipeiwo basa vane basa saka imba wati kudina iwe wakanzi utengese wodii? What are you going to do name? Yeah, sismedi panyaya iyoyo regai ndikuuze paizvaura chiti akabva kuzimbabwe last week handiti vanasisi vake vakandifonera vakati maikoleta mume akubva kuno kwamutoti akutonoita madhiri ekutengesa chiimba ega saka imimi garai mataura nevanhu vari kuzimbabwe vana kuti vacho nevamwe vanasisi vacho vari kuzimbabwe ndichibva ndatotaura navo saka ndofunga vakazonomuudza kuti kana maikoleta vasipo usatengesa stand tauriranai muri tuna maikoleta muite sei mutengese stand kana muchitengesa stand ndosaka makanzwa musuya aita kunge ari kuda kubatsira but iye ndoziva kuti ndiye ari kuda mari handi akatota ndakati wani musatengese stand yevana iye akatobva kunozama kuitengesa asi kuti akarambidzwa saka still achiri kuda kutoti itengeswe stand iyoyo aweni masitainyese muri tu iye kusaidhi kwake ndiye ari kutoda mari zvekumhanya saka akaziva kuti akadaro zoita sokuti ada kubatsira vana kuti ndiwane mari ndikwanise kuchengeta because akabva timonipo yangu akabva timonipo yangu saka musatengese history kana mazofunga kudzoka ndakati musatengese kana mafunga ndamusha unogara pasendi peizvo handi ndipe vana aiwa zvestand zvokutoti kuri kunzi hameno kune kuchoita madhiri chaiko ekuti itengeswe anotoitengesa because ari kutoda kuitengesa stage iyoyo manje baitengesi zvai baitengesi asi kuti akatozama paakatoenda kuzimbabwe papa angatoida kutonoitengesa stand because aiti andoda kutengesa stand kutenge mota kumotoda kuidii iyoyo stand ichinoitenga ine akatondimonera stand iyoyo because aina kuti mota. Alright, anyway, rikatiwe bodwe kana pane ane basa macomments achafamba achaone macomments kana pane ane basa network zvai kundita pashura please mutipewo basa nditika vaikoleta kwanisa kuenda kubasa tipewo basa vaikoleta kwanisa kuenda kubasa please as a belief tipewo basa vaikoleta kwanisa kuenda kubasa ndochiombe chava chiripo iko zvino havo chikafaiwa vari sorted asi basa rekuti vaende kubasa ndochinja vari kunyanyoda itiyange vaikoleta even kune maagents ande zvokubhadhara ita kuti utsvagire kuti uone kuti ungaita sei. Ndakambodyiwa mari kaviri kese sisimeni kutozoona ndabouya panapa inyaya iyoyo yokuti kumaagent kwacho ndakatozama ndikadyiwa mari. Hachatembekiwo futi ende semunhu asingashandi zvinezonetsa kuti ndaita kana mapiece job ndoendesa mari iyo nodyiwa futi. Handikuunderstand. Ndikuunderstand but tega techingonzwawo asi mumawhatsapp group tekunana Joburg pindawo ndokuti vanosimbokandana ikoko mabasa anosikandana ikoko mama acho nditori nawo hangu nebha vamwe vadzoka vamwe nebha number 1 vadzoka
kwanzi simeli ndiri kunzwa vanhu vachiti girlfriend yavabakoleta. No, ini nditori married, but vanhu problem hamuvazivi mai ava. Bvunzai isu, handi manzwa zvitagwa neimwe neighbor iye imwe isiri inini. Don't blame murume wavo. Mai vanoda life yepamusoro apa murume asina mari inokwana. Guys, let's appreciate zvishoma izvozvo zvaauya nazvo. Ende kana friend yangu ine mari, don't compare. Yes, varume vanohura, asi kana achidzoka kumba nepashoma gamuchira ipapo. I know my collector vane vana vavo 2, mukomana nemusikana, pavaigara mufull house. Ndaitoziva nemumba macho. Ini baba vaya vanga vasina rugare. Dai vaive baba benzi vakatiza kare. Asi vakashinga 1 kusvika vaona kuti vangafene stress. Taisvikapo isu vachitukwa pamberi pevana. Tainyara isusu zvese zvavari kutaura. Teererai imimi vasingavazivi. Pakaipa handizii mungozviwawo Michael chichokwadi chichizikamwa nemina maneighbor yenyu aya. Mungozokana ndozvandiri kuti vacho vari kutaura ivava handinei navo because handina kutsvaga baba koleta. Handina kutsvaga baba koleta, ndiri kutsvaga basa. Baba koleta vatori right kwavari, indandiri bed kwavari, ndakatozvigamuchira. Kuna basa kuti ndichengete vana. Kana vanhu vacho vari kutaura vari vanhu vane mwoyo yekubereka sevanhu vari married, vanokwanisa kutodzoisawo kusaidhi kwevana chete. Ndiri kungoda zvakubata kuti ndishandire vana. Baba koleta handina kuti vatunge, handisi kutovada. Nenhamba dzavo handina, sisimeni ndo vakatikumbira. Right. So guys, kana mune basa please ndachikumbirawo kuti mundibatsirewo kuti vakwanise kuva pabasa. Nditika tibatsirewo tikwanise kuva pabasa. Zvakaoma kola. Zvakaoma Michael. Alright, saka chipasa ndechungonzwa. Antika guys, iri kufreeza foni yacho. Right. Pana umwe anoda kukwira guys. Pana umwe anoda kukwira. Pana umwe vanotita kuti basa rangu rive easy. So munoziva. Baba vandaifonera zuro vaya mufundisi. Nditi mufundisi vakahlamari maCOS. Mufundisi we love you. Mufundisi wangu uona message yangu paya zuro pandaivafonera paya. Vakamanya kunobhadhara chikwereti kuseni nhasi. Havana kundipindura zuro vana kudavira. Vamanya kunoti takaita kune munhu ane chikwereti agreement yatakaita yaya kuti tichabhadhara mbichana first payment ndobva vaisa vazondidarira vaisa mari yaya kuningikiri vatibhadhara uyu yatouya akati ndakabhlokwa ndaunblokwa ndikatumigwa mari asi vataura nakuti ndati saka ndinotenda mufunge mufundisi vaita kuti basa rangu rive easy. Thank you mufundisi, mobva mabhadhara yasara 9 mufundisi shuwa hazvitombori kudaro muri muno muuk hazvidi kobhadhara imari yemunhu ipere izvozvi magona zvokuti mufundisi ndemanditira zvakanaka fani mufunge basa rangu raita easy handichinyanyi kuteerera ini chinyanya mwedzi ukapera futi you pay zvamangoita izvozvo handidi kuuyako imi kana mwedzi wangopera mungozvibhadhara chikore chenyu chine chakadaro handitika because zvokuti munobhloka munhu nechikwereti chavo hazvibudi hazviiti mufundisi asi ndafara zvamaita kuti zviite istereki. Right, pane mwada kukwira here guys. Pana mwada kukwira here guys. Hanzi mapiwa 10%. Iri kuuya. Ari kutumira hari kuuya. Iri kutumira. Hanzi ndifonere. Fona Joyce. Fona. 10% iri kuuya. Iri kuuya. Hakuchirewe mari irikosha. Akatobhlokwa. Atoanobhlokwa nhasi. Akatobhlokwa munhu yeye. Kublokigwa mari yako. Fona Joyce dzemujolo dzacho kufora tione. Ndasara ne1 hour guys. I need to go and ndatoenda kuLeicester. Kwai kuLeicester. Ndakuenda kuLeicester. Saka ndifowindawo futi nefoni yangu ine battery. Kutati mafitio. Fona ika guys. Fona Anzi Ed manager. Manager ndichakwanisa kuedha manje foni iri palive haiti makomenti achafambi. Saka ndikutokuona ine imwe foni. Ndiyo ndikuona inayo. Saka ndichagona kuedha manje munokwanisa kufona. Itai zvokufona pako. Itai zvokufona. Aiwa vagona mufundisi naimi. Ende vagona zvokuti.
anzomufana ndina kutombomuteverera iko zvinobonetsa here munhu akafanana achazodzoka futi rimwe day akangamwa musiyei ana mutevererai wetemese ndiyo kwavheko ana mutevererai asi kungoti inbox yangu chete iri kupfuta izere imi nyaya dzokwavheko idzi whatsapp yangu izere saka hatisi kuda kugwa naye imi next time zvokuti moya neposti moti kwaipostai modzoka manonyengererwa kuseruku moya moti kwaichibvisa iposti iko zvinonobhadhara mari kubvisa posti muchanotaurira nemunhu anenge kuti bvisa posti kuti saka kwai kwaudiwa mari saka ndianobhadhara shaiko halo kola musheka njani Hello. yes tikukunzwa alright Right. Ndinotaura on behalf of my colleague handiti. Vari kuisa macomments avo I think my girlfriends apa akakoreta. Okay. My koreta apa vakabva kwavanogara vachikazogara next door. Ndakazoenda pamba ipapo 17 years naRamaphosa. Muridzi wemba itokombilela kuti unoziva vanhu ava kwai apa havasi kubhadhara rendi vane 6 months handisi kuti mari yangu vachaigona here and handisi kuti vakazobhadhara here mari yerendi I don't know handisi kuda kusvika ipapo vavakoreta vane rimwe dhera kusanganisa hupfu raisi mafuta chimumba mukazara pasi vana vakauya vachimhanya uyai mama wangu wakuraiwa nadheti isu chanyapedzi teme yangu waziva ndova ndaenda svika ndimainyazoona zvibhodhoro izvi aputa bhurombo hamene takanga vacheka roko here handichazivi ndobva ndati munozvifambisa sei ndobva baba koita vari very soft baba havavhunduki kana vachitaura hava munoziva gobese musoro pasi zvikanzi aminoti zvakamba sei kati uya network zvangoitikawo kuti chi kuti ndingorovawo mukadzi but handisozviiti manyasa ndiregererewo ndosoti ati problem yacho ipati asi ndingatana nainyachachero kwatinobva kundozvavanoita munzai vana svika ndivana ndozvavanoita dzidzi vakangouya chitobvawo pasi vanorova mama ndati alright matipi futi bvandadedzwa nemunhu aigara pamba pavo svikanzi mhanyai baba atanzi vakurova mukadzi kati kote rudzii zirandibva ndavati muri kuirwa pane mupurisa wokwatadedza wepaneti vakangati kana vatamba mushedzi vanorova mukadzi kwayo vandavabvuka kuti murovere chii mukadzi mumbade svikanzi zvinondinetsa kuti zvondikandabva kwandabva kubasi dzeni nemari yangu munhu ndodya zvake mari yangu nobva yashuya yapera ndinobva ndabhadhara renti ndodii saka manje maida kuti abhadhare renti yacho ndiani saka madii kuisa chii munhu anorenta mukati nomusi futi pavauya kasvikanzi nditsvagirewo mari yechimbadzo mainyasha ngava ngaripo ndikati moidii zvikanzi ndoda kuenda kubasa ndatenderwa nemari ndobva ndavati alright kana ndaiwana ndokupai atenge ndakatovatsvagira mhanu vapa vakaneta kuibhadhara vakakoreta havazivi munhu anoda zvekushanda ndakatovaudza ndikavaudza ndikati pane kambani yekutora vanhu so endai havaendi kuri kumatraka mari kubvevanhu havabhadhara ena ndifuna kuti vandopa vanogara vakasiya bhadhara harendi kweza mariro yanga yakuwanda iyo handikungera mberi vakakoreta munhu ari very shocked zvoti kana muchitonga nyaya ka hamuwini havapapariki havaita sei vanozvinira mabhurongo avo nozviputira mbanje avo vatitaura pano takavaona hedu kuti vari zvibandera avo vachiputa magaba vebhurongo unoona mudhini mainyasha unaendo zvaendera sei yandinorarama saka ndisikazozivi kuti kwavakanga vabva kuya vakanga vabhadhara here rendi kana kuti still futi venheyo kuti chikoreta vachakura vaingobva because vabakoreta munhu asingadi kushanda zvavo amheno iwewo mukadzi iwewo uri kugagara navo wakatoita basa wakatobvisawo machikoreta vane musouth african mazuva ngavagarawo kwavanogara kunogara nasisi uko kumavenusi uko ngavagarawo navo nokuti vavo ndokwavangatokwanisa noti vanoshandirwa kavarumba vanonotsvaga mari vouya vovafidha saka vanogara kumaavenusi
Vanogara kumavenues kunogara nasisuku. Kwemakaziziva sitogara kumavenues. Takatosangana navo this week. Baba Koleta. Ndakasangana navo this week. Ndova ndavati muri baba mufana ko ndimi amuchaonekera zvandinada zvoda vachagara namaekweta vanondudza. Chikanzi ndiripo wani kumba. Saka ndakatozoshanda maekweta kuti ndiri marume zuva vachiti babako ndikuti vachiti babako vachiti kumba wakabva kudhara. Nditi maonekwa palive nevanhu inini kushandisa sei. Chikanzi babako leti vakabva kudhara ndichagara navo. Tikati ndakasangana navo mutauni inini vakatoti ndiriko ndakandiri kubasa. So saka maiwirirana henyu namaikoleta zvinoonekwa but baba tasina mboona unhu baba kuita wakadai so navo no havasiti yangu kaindiri mbuya zvenyu maikoleta mufana kwandiri vhoti chete kuitana kune basa rei vana vaizo aiwa mufana uya haya network yefani iri kunetsa network iri kunetsa asi muri kuzimbabwe yadonedza network yavo iri kunetsa hanzi baba Koleta vaireva mukadzi hanzi vaireva mukadzi baba Koleta ndiwe munhu aitori munhu ari bed cheshe vaireva mukadzi ende baba Koleta hanzi vakugara kunonzi kuma-avenues kwavari kugara nevamujoki uko ndokwavari kugara nemusikana iyeye saka baba Koleta cho panenge pane basawo right pane munhu angachifona mera ndifonere munhu angachifona ndazvaona kuti network yavo iri kunetsa shema hello halo medi murise mushe kanjani mushe ndoda kukomendo nyaya maikoleta okay inini chandiri kuona apa chakakonzeresa kana baba Koleta vacho vachimwa bhurungu I think munhu anga ari stressed kuti every burden was on him. Mukadzi anga asina chaari kucontributa mumba handiti mazviona. Mukadzi was just there kungoti murume enda unoshanda ndipe mari enda unoshanda ndipe mari. Saka murume anopedzera aita stress depressed kuti everything is on him. Mukadzi haana chaari kuunza patebhura. After that oshusha murume abva kubasa. She's lazy. Saka asi murume zvingamutuma here kutenga bhurongo kuti kwanzi kumba nokuti ndainotsvaga basa uenda unomwa bhurongo. Aiwa zvimutume hake but zvinozosvika ikoko nenyaya yekuti zvine zvaane time zvichiitika. Saka mumwe munhu anotozozviita nekusada but anenge achingoti ndiri kubvisa stress asingazii kuti akunowedzera problem pamusoro peimwe. Handi mazviona. Okay. Saka maikoleta she was supposed kubatsira murume wake. Uyu nekuku vachibatsirana. Zvokuti vakasingambofanira kupinda muzvikwereti zvese izvo kuti murume anodhiraivha matracks but look at fees yevana chaiyo kunzi 50,000 ndeyemakore mangani. Apa vana varunzi vanobhadhira 500 a month. Saka 50,000 ndeyemakore mangani. Kureva kuti vese futi vese havana kutorongeka murume nemukadzi. Kurongeka chaiko hapana because ungaite chikwereti che50,000 chefees. Akaipa 50,000 pakawanda. Yakawandisa mariyo because ari kuti vana vari kubhadhira 500 a month. Saka chiweka yekuti 500 into 50,000 mamanzi mangani. Kuroti hapana anga akarongeka ipapo. Maikoleta vakapiwa mari vaitawo zvavanoda sezvakataura kubakoleta kuti daiti ndo mari aita zvaanoda nemari. Handi mazviona mari oita zvaanoda nemari haachaprioritize hamene kuti aiprioritize kubhadhara chii kana kuti kutenge chii fees yevana isina kubhadhara. Handi mazviona anga asina green admin dzake dzakadhakwa semukadzi. Murume aenda kunoshanda oraitiwa uchitoenda kubasa but iwo semukadzi chiona kuti chakakosha mumba muno muchii chatiri kuda ndochotaka kuitwa ichocho handiti but uri kuona kuti chakakosha chacho chekuti vana vaende kuchikoro
chasingabhadhari fees chaiyange singabhadhari tisati tataura zvechikafu kana zverent fees yevana yange singabhadhari handimazviona saka kuratidza kuti murume nemukadzi vese havana kurongeka panyaya dzemari chaidzo havana kurongeka mukadziwo panyaya dzekushanda she was lazy anga akangomirira baba kuti baba ngavaende kubasa vauye vane mari iye asina kana chaanoita ari pamba baba vachiita mari because varume mavo vematraks vanoita mari vakaita madhiri sezvaaitaura kuti murume wangu aita zvemadhiri achiita sei sei aiuya nemari kumba inenge yakatowanda because vanhu vematraks pei chaiyo haatoitati kazhinji mari yemadhiri inotomukazira zvinhu zvakawanda mumba igopedza zvese pei asati atobhoibata but I'm surprised kuti vaizopinda zvikwereti zvakadaro sei kusvika pa50,000 kusvika kumarenti vane zvikwereti futi saka Michael akadai agadzirisa unhu hwake kuti nyangwe murume akaita mari inengei iwe munhu wemukadzi dzidza kuzvishandira shanda nemaoko ako munhu wemukadzi nyangwe murume wako akave miliyoniya sei iva neyako mari pasaiti iva nebhizinesi rako pasaiti kana basa rako raunoita usamirire murume kuti ngiri ndosaka vaendesana nenyaya yemari just because mukadzi akasingashandi anga akangomirira mari yemurume akasingashande dzo dai shanda mukadzi uyu dai vasina kumboita maproblems ese kusvika paakasvika because vaiasistana uyu akashayawo mari uyu anayo uyu zvichingodaka zvaita smooth but ezvinezvi tasai murume aenda hapana kana 6 months murume aenda akutozhamba handimazviona akutozhamba just because anga ajaira kuita sei kuitirwa nemurume ndiye aingoshanda iye akagara saka izvinezvi zvakumuremera manje murume achienda zvakumuremera kuti achitengera vana chikafu chaiko kwakutonetsa just because akajaira kuita sei kuitirwa saka ndinoda ngoudza Michael kuti dzidza kuzvishandira munhu wemukadzi nyangwe murume wako akaita miliyoni yesei iva nekabasa kako kaunoita kana kabhizinesi kako kaunoita kekuti nyangwe ukanzi murume ajomba you are there to help wotomusumudzawo murume nekamari kako ikako kwete kuti zvazvadhakwa utonetsa murume ainotsvaga basa asi iwo you are not working but you are forcing murume kuti ainotsvaga basa hapana pakambonzi murume ndiye achangoshanda izvi tamune imwe ira isiri yekuti vakadzi vaigara kumba varume vachienda kubasa ezvinezvi uya 50-50 mukadzi nekuku murume nekuku saka tosanganisa mari dzedu toita zvatinoita ende murume akanzi ashaya basa nhasi hamutamburi ndikozi munoziva kuti mune imwe income iriko hamuchatamburi murume achitsvaga basa mune muchisesekedza neiyi income yemukadzi handiri mazviona hamuchanetsane stereki because mune muchizoti tine kamwe kari kuti sustain saka ava vanyanya kupinda mupressure yakadai so just because munhu asina kujaira kushanda anga ajaira kuitirwa dai izvezvizvi asina kana green pressure yekuti handina chikafu handina rent handina because anenge aine kabasa kake kaanoita asingarely nemurume 100% but now apa zvakumuremera just because airely 100% nemurume saka gepi racho unozoriona manje murume aita sei aenda kuti munhu yakakosha ezvezvi vakuona kukosha kwababa koleta just because vaenda ndosaka vakuda uchi mari kuna baba koleta ezvezvi baba koleta vakajombo havana basa then what ndozvakakoshera kuti vakadzi ngatingodzidzei kuzvishandira kungozvishandira so mukadzi munhu wemukadzi zvakangonaka iva neka-income kako uchizvishandira uchibatsira nepapo vana vandozoona kuti mama vari kutry baba vari kutry handimazviona baba vari kutry mama vari kutry hamuzoite maconflicts emari because dambudziko ravo ndatoriona imari nyaya yemari ndo ine dambudziko ndo root cause yemaproblems avo nyaya yemari zvokuti dai mukadzi aizvishandira achibhalansisa dai asina kumbonetsana vanhu dai vari vese izvezvi so izvezvi mukadzi akatanga kushanda murume achishanda vanogara vese vanhu mukadzi achiuya neyake mari murume achiuya neyake mari unoona upenyu hwavo ukaenda mberi just kubatsirwa kuti murume ashande mukadzi ashande voisa mari pamwe chete vorongerana pamwe chete unoona upenyu hwavo ukadzokera padhuze ukatoendeka sisimeli vabatsirei vanhu avo mukadzi aiwo aite basa murume oita basa voreconcila vopanana maprinciples marules mumba mavo ekuti mari root cause yavo imari
vodzidziswa maprinciple emari. Saka ndakumbira kuedwa ndakaedha pamuri pavangachifona madha handina kuuya pano kuzotsvaga baba koleta, ndakauya pano kuzotsvaga basa. Manzwisisa sisimedi ndo vakakumbira nhamba. Handina kuuya kuzotsvaga baba koleta because ndakatoona kuti ini ndine problem, regai ndisiye munhu kwaye aende. Ndazvinzwa inini panapa ndakauya kuzotsvaga basa kuti ndichengete vana. Good. Ina na kuti matsvaga baba koleta, ini ndiri kutaura kuti zvoni murutsvaga basa. Nyaya yangu iri pakuti dai mandira handiti baba koleta vachishanda muchiisa mari pamwe chete. Ndaitovashandira pasipoti yavari kushandisa izvozvi ndini ndakatovatoresa because panguva yacho ndaishanda vasingaendi kubasa. Muri kunzwa? Vakambowana basa votonditi chigara usaenda kubasa. Ndomunga ndazvitaura kana mambonzwa. Alright. Because ndinoziye problem yenyu iri panyaya dzemari. Nyaya yekuti mari yanga because mari yenyu yanga isingakwani ndosaka mamuchinetsana. Mari yenyu yanga isingakwani ndosaka maikwendenja. Muchiita sei just because mari yenyu yanga isingafani yaishandwa nemunhu wani. Ndikazvinzwa because ndini ndatotaura mistakes andakaita. Inini panapa ndakauya ndichitsvaga basa, handina kuuya ndichitsvaga baba koleta. Ndozvandiri kuti zvoni dai makagara muchizvishandira ndakazvinzwa madha ndatozvinzwa kutotsvaga kubasa. Aiwa inokubatsirai kuti in future mane mari kenyu kari pasaiti kana kabusiness kenyu kwekuti hamurely 100% nemurume. Aiwa ndakatozviona ndosaka kuti ndini problem ndosaka ndakatovasiya handina kuvatsvaga. Ini ndakatoona mamistakes angu ndikatotsvega ndivasiye because munhu anenge achida peace. Saka panapa ndakauya hangu kuzotsvaga basa okuti ndichengetewo vana. Aiwa ipapo mune magona. Saka zvatingotaura kuti in future togodzidza ngozvishandira tisarely 100% nevarume because anytime you can go. Handi mazvoni isusu tinosara nevana vakadzi vanosara nevana. Saka isusu tikasara nevana at least tinoziva kuti ndinosusukidza nevana. Handiti tine kanhu kekuti ndinotengera vana chingwa ndinoita sei handitika. Saka ndosatongodzidzana vanhu vakadzi kuti ngatingove ine something chatinoita isusu tinotiunzira mari inonzi yedu. Alright madha maita basa. Ndopane nyaya yangu ipapo. Aiwa God provide muchengete aiwa ndinotobatsirikana. Hazvinoita ngati macomments haasi kufamba saka aya maadlising alright kola macomments haasi kufamba saka ndichikwanisa kuti ndisaone mhingikiri ndikutoona aya ari kuflika aya hanzi ndiani uyu ndemumwewo hanzi okay hanzi ivo avo mai nyasha avo itori best friend yamai koleta. Inini nditori nenhamba yavo mai ava ukavatsvagira basa vanokudza kuti mari yavo ishoma. Iwo uchitambura unoselekta basa here hamusi kuvaziva imi. Comment section muchazotiudza ndogara kuPain Valley ndizvo kwavanogara mai avo. Handizi side Pennyville handizi side ravo vese but pane paunoona kuti ari wrong or right ndiani but paya zvavo havachafi vakaona murume akaita seuya Sisimeli. Vabvunzei kuti Sisimeli kuti how many people vanovatsvagira mabasa vachiti mari yacho ishoma. Mai ava inungo iyo inoda zvakachipa sehonye. Sisi ndinovaziva 100% handiudzi gwini. Chionesa cho tini makomedza ndikwanisi kumaverenga handimaoni. Saka handizii neighbor wenyu uyu. I don't know this neighbor. Ndichongonya ndikuvaisa kupfungwa because vanhu vari kutoziva vakutoda kungorwadzisainini asi ndandirwadzi because panguva inoyi ndiri kutoita strong pavana vangu. Zvakawanda handinei nazvo. Iye wacho ari kutaura kuti hanzi mabasa akawanda api acho because baba koleta vakaenda muna December. Ndaingoita zvemabusiness handina kumboita basa refull time rokuti ndaitsvaga basa.
Kundai Melissa makomenzi akufamba manje. Hanzi sisikazi nengu yanga ichida munhu. Vaise ipapo kakundai munongonozamawo zvikaramba munovarasa. Zvikaramba munongovabvisa kamunongovakanda kure uko. Antika hanzi my cousin wanted to stay in, but after listening to the live yesterday, she said she's not sure it would work out because of her attitude. Vati ivo voice ravo ripamusoro munongozojaira munhu. Vapei basa guys. Vapei basa guys. Vapei basa. Just try here. 1 month munenge vatoona. Antimaona. Kana zvichiramba mumanikidzo kuramba munai munomubvisa. Munongomudza kuti zvaramba chasiya. Unoona. Munongomudza kuti zvaramba chamwari siya. Osiya. Mupei basa guys. Mupei basa. Ende mazoti sisimeli vanhu vava kutotaura igroup rekutoti ndofunga vatoti mwane munhu wani because inini kutouya panapa live ndotoza kuti handina munhu wandine dambudziko naye kana kuti chii ndikugona but kutoshayiwa kuti zviri kubve papi haisi problem zvese ndingozvigamuchira asi kuti inini panongori hakune nyaya yangu chandakanyanyovika ibasa kuti ndikwanise kuchengeta hangu vana chete ndototsikirira ndatoona ataura zvebasa zvestay in vatorei guys kana if it doesn't work out then vanongomira. Just try it and see. Try it and see, guys. Try it and see, guys. Kuti chinochara vatadzawo kushanda kana kuti matadzawo kuona vanoziva nhamo yavo then mozotangira ipapo. But zvaizvozvi munongovapa uka benefit of the doubt. Muvapa basa. Right. Michael, later, thank you very much for coming again. I'm going to talk about 21. All right, sis, man. Actually, shy. 21. All right, sharp. All right. Do it. Shakaomba. Should do satiti. Ticket remana we are ratengwa, guys. The ticket is here. Ticket remana ratengwa. Hey guys, ndibatsireyo kuisa makorokoto marafu nemarex reservation code tave nayo zita ranhingi ari kusumuka musi wefriday 8 mwana and achanokwira kujohannesburg na 10 to 9 Maxen 20 to 9 Maxen ndopanenge achikwira otosvika kuDoha na 10 past 6 am ozokwiraye kuDoha na 5 to 8 achinosvika kuAtlanta na 4 kusende. Tiketi rarepo guys, ndibatsireyo kutenda my sister my way mwari vakanaka tiketi iro rapo tiketi iro from Africa to America. Takaenda. We want to thank you, my sister. I don't know what to say. Thank you very much, my dear sister. May God bless you forever and ever and ever and ever and ever. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuitire zvakanaka. Zvaendwa -1 zvaendwa guys. Tongoti tinoti Ebeneza nesuwo tiri munyasha zvairema zvichirwadza asi Jehovha vatisvitsa pano. Tinoti Ebeneza nesuwo tiri munyasha zvairema zvichirwadza asi Jehovha vatisvitsa pano. Tinoti Ebeneza
nesuwo tiri munyasha zvainetsa zvichirwadza asi Jehovah vatisvitsa pano. Aiwa tinotenda guys. Thank you very much. It's not easy just for a total stranger guys to buy a flight ticket. Yeah, for someone from Africa to America, you know, Yeah. just like that. Yeah. Yeah? That's what I mean. So, yeah, you just Just like that, guys. It's not easy. Sounds good, like- Asi pano pakaropafadzwa iplatform yenyasha dzakangowanzwa nyasha tinongoti nyasha ngadziwanzwe. Vanewo matambudziko avo kana wauyawo uchirevesa Mwari vanongokununurira ipo pano, vanenge vatoripo vanongokununurira ipo pano. Saka tinoti zvaendwa guys. Mai ava vakauya zvino vachichema girlfriend iri kuvashungurudza. Girlfriend yemurume tichagoitsvakirei girlfriend. Baba vaya tichagovadii guys. Tichina basa navo isu. Handiti mai vangu vane stress yekuti zvino murume wachona panguva yaenda mwana akawana jumaka kuti aende ndine stress mwana zvifamba sei. Saka Mwari vakati nyarara zvako ndichakupukuta misodzi. I will wipe those tears for you. Ndichakupukuta misodzi inini. Vakapukuta mukadzi uyu asingafungiri. Vakapukuta misodzi yake vakati chiregai kuteverera baba ava, chiregai ndikutengere tiketi. Handika kureva kuti Mwari vari kudziva situation. Mai ava nenandiridivo ngavagare kwavadzikame vati tsi. God is dealing with the situation. God is dealing with the situation. And kana when it's time vachazoona kuti Mwari vatomubvisa kuti anonetsana nemurume uyu vamupa tiketi kuti arambe akanyarara. God is dealing with the situation. God is dealing with the situation. Sometimes mamwe masituations edu anenge achikoda Mwari guys kuti vapindire. Anenge achikoda Mwari kuti apindire mamwe mandikekeri masituations atinenge tinawo. Zvamwari cheko vakauya chitichema kuti vedu ndifonererewo girlfriend vakatipa nhamba dzemugirlfriend. Mundiudzirewo kuti vedu baba vauye kumba tiwane kutaura mwana ari kufaunda kuchikora kwana Jumbukudze. But instead hazvina kudaro. Hazvina kudaro. Hazvina kudaro. Pakamwari vakamutsa adestiny yopo vakamutsa girosi vakati ikabva yangoti ngavasiyai murume uyu buy the ticket just like that tokuenda kuAmerica. Vakachema mai vaya togona kubvavabata here. Vakachema mai vaya pano vakachema nemufaro. All right, love, I'm done. You done? Can I just grab you for 2 minutes, please? Okay. Go away. All right. Take it away from your phone. Right, so I've taken your one out, so that's the new tap. Okay. All right, so same as hold there, yeah, Yes. stop there. That's it. So you move it that way. Thank you. I'll put it out. I'm just going to Yeah. Is that right? Yes. Thank you very much. Good job. You're welcome. Thank you. Okay, then. You too. I took all that out. I'll just take it all out. I'll put it back in. Okay. So it might not be how you think. Okay. It's in there. Bye. Sure. Okay. Bye. Ndofunga vasi padhuze nefoni yavo. Iwo dzikwa baba ndo dzine problem. Vanenge vasiri pafoni yavo mai avo. But anyway vachaona vakachema nesuro. So yeah guys tinotenda Mwari vari kutitaridza. Vacharamba vachingotitaridza newewo futi uri mucomment section une situation yako usaneta. Don't despair, don't give up. Anditika Mwari, God is seeing your situation. God sees your situation. As many people have been writing nyaya magaya dzinosadira nyaya dzana magaya dzinonetsa idzi. Nyaya dzana magaya dzinonetsa. Because handitodzizivi nyaya dzacho kuti dzinofamba sei, I don't know. You know, and magaya munhu ane office yokuti vanongoenda kuoffice kwake kuti tikudawo mari yedu and then I think vanopiwa mari yavo. So panonetsa. Because magaya ari paground. Kungoenda kuoffice kwake sezvane maoffices. Andimaona. Yadzivana magaya dzonetsa because vane maoffice vanhu panapa kunonhu anoblokiwa ndiwo tinenge tichito anzi makonawo here life yaifunaya. Ndiani ifunaya? No, I didn't see it. Nkaenda kwamagaya kuoffice kwake munosvikotaura nenyaya yedu. Munhu haana kubabloka, haana kubloka ika haana kutiza. Munonyatsonotaura. Pamwe vari kumusangano ndofunga.
So I think mkaenda you get help. Hanzi I won't give up as USD ndakatomira kubva kuna Winky nhasi tabva pisa tipuwi totanga kungoita content nawo atipuwi mari achitagara timbavamboti vakaramba kupi mari hakuna munhu anochichera anopuwa mari hazviiti. But anyway isusu yedu mari panapa initongoti nyaya yenyu mimi guys. Aiwa blocked you tapiwa pafoni go to the office. Office anokublock I say. Go musata naipa phone, go to the office and demand your money per ground. Go to the office. Even mungamufonera anokublock ika. Go to the office. Munosvika pa ground ku office. And endai pa ground. Ndipei link ela ndipei link ndikoifollowa then tigozouya nayo. Ndipei link ndione first yacho because I don't know the story. Ndipei link kwanzira kwailipiriza angari live kumba kwamudi angati ku live ku TikTok. Oh vakatosvika. Vasvika kuda kuidonation kwakwanzi vakatosvika imigaitsa pamwe chambonyede kuone vanhu kwavheko kuti vakaenda kuindonesia pamwe vari muafrica imomo pamwe vakaenda kunamibia kana kutanzania kana kuzambia who knows. Unoona pamwe vari muafrica imomo vanhu vavheko vachangotisitirevera ndima vashandi vakana pamwe ari imwevo makaenda naafrica imomo munoziva sei. Handi ndege dzinongoenda kwese guys. Muhotera saka ari kuhotera ka saka ari kuhotera bho zvakafamba zvakanaka yakafamba zvakanaka kana ari kuhotera bho. Saka guys ndakuinda guys ndakuinda inimi am going. I need to go somewhere else. Ndakuinda I need to go somewhere else. Hanzi ndoda kutenda madzibaba ekwajesu vedu havangobatsiri pamweya chete. Nhasi my sister abatsigwa $1 paaenda ikoko. Vanobatsira vaya vanobatsira. I'll go enjoy. Ndipei link reinikikiri renyaya iyoyo tinoiona. Ela mundipe link racho ndiione if nyaya wacho. Hello mother. Hello. Maswera here. Ndisira masira. Okay, tsamba ichisina basa tashandisa passport iyoyi. Akada kutenga matiketi saka tachida akaida information pangi. Saka zoshandisa passport iyoyi. Saka ya reservations hai. Reservations akupedzisa then ticket racho robva rasongoya kwamuriko. Alright, maita basa. Ndaitonetsika kumbata waenda kumapurazi ipo togara kuchiredzi kutsvaga basa rokusakurira. Ndokwainda. Saka zvina ichingoti zvino. Saka muri kuti aende koko mwana anosakurira sei? Aiwa nokuti handiti unenge anenge anga achitya kuti apa unenge usina apa unenge wadai apa unenge wadai saka kwakuchingwa kutsvaga pose anozviziva ndikuva life. Saka pavangapinda but nezota takudzai basa muchaga marasida kumapurazi imi maso tiketi racho iro tiketi racho ratengwa saka kumapurazi anenge achagoitire yake asikana. Unless chitotenya hamuna henyu chikafu baby. Akatobvuka kune mirako yakadaro mama muri kuti makawana tete mukapuwa phone number mukatofona ndakataura nawo zuro riya manheru ndikapindura makuseni manheru akanditi vakati zvamunotaura zviri possible mama asi zvichibviriva saka zvikumunetsa angasaka angashiva kuti mai vari kutaura zvinhu izvi vari kudiko toga ndikatomboti hai mwari zvino mwana uya zvofungi izve wofunga kuti kuda ndezvekunyepa
Neimono funga muchizivi ndofamba katodhautawo kuti kana kunditengera tiketi vanhu from Norway zvadini. Iyo reservation tiketi totouya mai machi iyi. Reservation yatoitwa atoita zvese everything atove nenhamba anobaiona nhamba ndikiri confirmation number iyi. Atove nereservation code iyo. kutonetsa kunge chingu chemusa yes like that is so zvotodai zvinhu zvacho kuti zvinetseka ndikati zvikaenda tete vari kuJoburg hey ndizvozvo ndatonisindisa ndovanokuziva vanosendera message kuziva saka chachitonetseka uchitoona kutoti ndikati tete mbotaurai nemwana wezvadzi izvezvi wabuda hapo watobuda watoenda uko no, it's okay. It's okay. Yatsvagewo maybe anoda kufamba akaisa kuti masensi pasite. Ndo vana voda kuzoti kana vana vabudirira vaonyimwa kana senti nevana voti kwai vana mai vari kunyengera vanhu. Mwana anenge achiona kazvese izvi. Anenge achiona sesituation iripo ipapo anotoona kuti baba vagare mumba. Vanobuda apa girlfriend yacho yaindifonera ichifona kuda kutaura trust murume wangu anozi trust tataura natrust ndikati hapo kana adzoka ndichamuudza zvinotrust wachana kudzokawo zvakaoma but hai zvatoita muchisina nede kumutsvakana nemurume uya muregei agareko kwachauya kana odi regai zvigareko matiketi amachida mari 1 chikafu munoenda kubasa iyoyo shoma munongosensanziridzawo muchidaro vedu wemwari akuwanzirei nyasha zvamuri kuita so muziva soka ndatoti unobeserwa nomutorwa ndiyava hama ndiyave hama yako mutorwa ndizvozvo ndizvo chaizvo zvimwe zvacho ndakangofarira hangu kuti ndakaona kuti muri kunamata muri kutoziva kuti iwe makutofambira kuti mwana zvinhu zvake makunamatira kuti mwana zvinhu zvake tambe zvakanaka namakunamatira kunamatira zvinhu zvake zvifambe zvakanaka chokwadi apapa mutoziva kwakungomirira dheti rake kuti achienda chite everything is sorted. Mwana mukomana tongonamatira kuti amboita chikoro amire kunoita muroora fast ambomira yachona ari kutomboiona ndovandikoti mai chingonyararai mai kunyararai musaita stress munofa nebp tisina kukoshana muri kutsvaka kudzisa kuchikoro chekumareserva ndodzisa muperebe muhipo valley muestate munori mwashuka muestate mukati yamo mwe muchigara ipapo ndichigara pachikoro ndodzoka kumba maweekend muhipo valley muestate padhuze dzimwe ndogona kudzoka pakati pevhiki dzimwe nguva ndogona kudzoka weekend ndichingodaro because ndine chimwe chikomana chiri grade 6 chinasti born saka chechida kuona kipi yacho ndizvozvo aiwa zviri kuita iye ari kushanda kupi uyu munhu ari kudzisa kupi murume wangu inini rapera tiketi iro murume wenyu iye murume wangu anodzisa mutown saka mwana anosara ega anenge asipo pamba saka ndindotopopota ndichiuya saka mukomana wangu wakapedza kunasti iyoyi wazobetsera kudai ndiye anenge aripo pachiti akabuda akawa kune zvimabhisi job obuda oenda kana aripo ndiye ndichitoziva kuti iko zvine zvikavhati nokuti mwana kana ndikasadzoka kumba ndashawa mari yekombi iye anenge aripo that's good aripo atanitadzira ari responsible zvake ari responsible very poor munhu wachona here munhu wachona munhu uya shemu mwana wangu yemukomana mukuru mwari amuitire zvakanaka saka pasi kozosara final email ndo ichazouya zvayo final email but hazvise zvaitwa zvese zvaipo pane email address yake here mamusina kumamaisa ndandisina regai ndimufonere kana chero asina inongoiswa ipapa then yobva isenda kwamura inezi inongodzoka pe kwamuri aiwa is okay tinotenda ngoya aiwa tiketi yangu ndiyo foni iyo vakamufoni menyu mukamongo pamupaka ndo tiketi racho iro
paanoenda iye anozonopiwa tiketi mumaoko paanenge akunokwira. Ino ndo tiketi, anotokotenga nemafoni matiketi. Uende nefoni yako usvika unovatadza nefoni yako paipa kudai, so ndo paanokuprintira tiketi kusystem vochikupa. Musazotambisa mari achienda kuHarare izvozvo. Musi wokuinda iwoyo wedhetera atengera tiketi musi wa8. Saka musi wa8 anenge achikwira kuJoburg. Saka imimo mekashoti anobva kana kuti musi anokwira musi wa6 kubva kuZimbabwe. Osvika kuJoburg musi wa7. Asasari. Then nemusi wa8 August. 8 August. Saka imimi akabva 6 kuZimbabwe osvika 7 kuSouth Africa. Andika kuti nguva oswerawo 8 okwira. Andika ozosvika ku8 anosvika kuAmerica 9 musi wa10. Anogona passport chete nefoni iyo ndo vachamupa tiketi rake. Tiketi anotoderwa kuSouth Africa. Paanoenda unokwira ipapo ndo panopiwa tiketi. Imi mongotsvaga mari chete achinda bva apinde mbasa ino South Africa chete. Hana nepassport yake kudhara. Ane passport. Anoenda kuSouth Africa kuairport iko. Anofanirwa kukwira kuSouth Africa. Atengwa tiketi from South Africa. Nokuti isu zvendega hatitozviziva. Aiwa zvinetsi. Imi anongokwira oenda kuSouth Africa. Mune hama yeSouth Africa handiti kuti vatete apa. Oenda kwatete. Vari kupi wacho. Tete vari kuCape Town but togona kutaura navo vangouya muJoburg. MuJoburg mune chimwe chishamwariwo chatete chirimo. Alright. Saka anoenda kukoko kana kuti munomutsvagira kana pakachiloji. Kuairport kwacho kwekuri kurege. Chinhambo airport. Chinhambo. Airport Chinhambo. Saka anenge amaranzi zvawo. Chirega aiti tumapizzo zvakabata mari yake. Osvika otsvaga chiloji che1 day. Apa noita kuti avatire asanonoke asasiwe. Andimaona. Then obva kurumidza noti check-in yanzi nguva iyi inosunga nguva iyi makuseni kuma8. Saka iye anomeka shoti kana kuma6 atoveko. Zviri patiketi zvakanyogwa patiketi zvese zvakanyogwa patiketi. Saka iye afaita check-in 2 hours before afanga atoveko kuairport. Otosvika papa otopinda mukati zvimwe zvese zvinozogoita kana apinda mukati kana angotachekira tovemo zvese zvato anenge atopinda mukati. Saka I think pakudiwa kuti akabhukirwa 2 nights ari paNikikiri pakaloji papo kungoti kunoti dhurei kudhuze nekuairport kune maloji aripo ozongotora uber kudisa muNikikiri but anoti dhurei manje maloji epa-airport aya anoti dhurei. Asi chetasana kuti amari pabooking.com chetasana kuti amari maloji wayo. Saka idege yaino musitsa straight. Anoburuka mune imwe nyika yakanzi Doha iyo. Haburuki. Transfer. Anongobuda apinda mune imwe. Anenge achingobuda airline is the same airline. Rinenge richitake care of him. Saka iwo akanosvika. Okay, sorry. Paita munhu atari kuda kumubhukira achamubhukira tiketi kuNikikiri kuJoburg. Pauyu. Pane munhu anomubhukira tiketi tekurepa lodge. Repa hotel ikoko Saka zvanaka. Anonzi kuDoha panoburuka anoudzwa nemaflight attendants kuti ari kuendepi kune next plane yake. Vanongomudirecta anovaradza ticket rake vomudza kuti enda kwakati ndokwaanongaenda. And then achanosvika kuAtlanta unomburukira kuAtlanta. KuAtlanta ndokwaachazobva ikokoko ndokwanza ndapedza leg racho because handisi kuziva kuti from Harare to Joburg imari. I'm not so sure how much it is from Harare to Joburg. It's about 150. Hanzi $150 kuti akwire ndege from Nikikiri from Harare to Joburg. My suspicion is vakundidhurisira because of kwandiri kutenga from. So ndatoedza kuti ndikaona munhu anotenga from, usually from what I hear ukatenga from South Africa rinenge riri cheaper because really cheaper. Yes. Saka adimi ndokuda kutora screenshot yemunhu atari kubhukira mwana hotel uyu. Saka ndikumbira utore screenshot yemunhu atari kubhukira mwana hotel. Mwana uyu anofamba nenyasha dzamwari chaiwo zvake zvese zvangovhurika ka1 zvinhu zvake zvese.
pane munhu anototi pane munhu anototi achamubhukira hotel so that iye anongosvikoenda kuhotel anongoenda pahotel ndo anenge akabhukirwa ipapo onorara ipapo kuti ati asanonoke kumuka makusina achinanga kupi kuairport then akangopinda kuairport otosvika achidini onokwira ndege nekukoko. Yes. And then city yangu panofanira kusvika after Atlanta iyoyo ndiri kurwa nayo because ndikuedza kuti ndimuwanire tiketi singasvike usiku nokuti akusvika kuma4 masikati kuatlanta saka ndandifikwa nekuti ndikamukwidza kuma4 masikati anonosvika kuma10-11 anonoshaya vekuchikoro vanenge vakamirira saka dzimwe nguva ndichatoona kuti zviri nani amirire muatlanta ozosumukira makuseni ensuwa 10 obva azopfuurira because chakanakira kana vakamuta vasvike musi wa10 usually vanenge vane vanhu vanenge vari paairport vanenge vakamirira mainternational students anenge achiuya saka musi wa9 ndo ari kusvika kuatlanta saka I think if it's okay with him tongoti musi wa9 kwatongorile nhare muatlanta airport ozongokwira. Iye akangwara iboizubaonasti haana kupusa iye akangwara mai ndo vakutovhekisika but mwana haana kupusa mai ndo vakutovhekisika zvavo but mwana anenge achitoziya ndakatoita research yakakapedza tamutengera tiketi ra6 makuseni for 10 rinonomusvikira kuma10 am so kwaarikuenda kusiti kwaarikuenda yeah as long as he confirms kuti even if he doesn't confirm nyangwe kusina vanhu ikoko kuzomusvitsa kuchikora kunetsa but tombo kuti asasvika usiku if nothing else kuti nyangwe akasvika kusina vanhu tinoita kwamukwanisa kumubatsira kuti chiita so right. Saka repaAtlanta riri kubva paAtlanta kuenda kunext city ndorandandaziza kuti asvike usiku izvozvomira saka as long as it's okay kuti arare paAtlanta anorara paairport handi pane vamwe vanenge varipo anorara ipapo paairport inenge yakazara vanhu anorara ipapo. So chakuitika chekuti ndakusai paconference call up conference group iroro chiramba yakadaro kachita kagroup so that you keep on communicating naye nemwana kusvikira asvika chaedha futi mwana ipapa tina namba yemwana tine yamai so that tichikomunicata naye kusvikira asvika kuti ngori kuchikoro tochizomusiya kubasa ngaaende because paanonosvika kunongoka kune tumabasa tunonzi tuma-student jobs tunoitwa kunokuti atingosvika first thing atsvakika basa ikako but problem tisinedi vanhu ivavo vanoita 6 weeks dzekutanga vasati vakubhadhara saka zvakanakira pakazotanga panoita maholiday munozoita dzimwe 4 weeks muchibhadharwa mari yavanga vakanonoka kubhadhara iye but anomboita time wakaprisa zvinhu zvisina kunyazomira zvakanaka saka it's better auye nekamari kanenge kari mwana anotyisa uyu ndamutya mwana uyu paita mumwe munhu auya hanzi I want to buy a ticket from Harare to Joburg rendege saka mwana achakwira achafambe nebhasi otoenda kuHarare ndoko chinokwirira ndege from Zimbabwe to Joburg then kuJoburg oenda muloji chabhadharwa neumwe futi wedu maacharara akagara imomo ari kubhuka pahotel ubhuke nebreakfast anditi ubhuke nebreakfast then iye ochizongoenda kuairport kwakunokwira chienda mberi kusvika kumba saka everything imimi hamuchisina stress yakanyanyisa stress yenyu yangu $20 $10 kubva kunda kusvika kuHarare chete otherwise zvimwe zvese sorted. Zvinoityisa shuwa hey wara ndikutsanangurirei madha chakanakira mwana wenyu sekuti akazvigadzirira zvinhu zvake ane scholarship pamwe munhu wekuti pamwe angazotadza zvake kuningirira kudzoka kumba kuya kuzozvisita ini ndakauya kuno ndakaita the first 9 years ndinakwanisa kudzokera saka that's not the worst thing mazano matoni WhatsApp nento but zvinhu zvake akazvironga ini ndo zvakaita kuti ndive activated akaronga zvinhu zvake akatenda kuna Mwari but the important thing is akatsvaga nzvimbo yake akaiwana scholarship akaiwana visa anaro isusu sure kuti mwana iyeye anzi agara atozviti the next 10 years ari muZimbabwe visa akumana visa tinoti Ebeneza nesuwo tiri munyasha zvairema zvichirwadza asi Jehovha vatisvitsa pano aiwa totoenda Mwari vedu we
Tinomutenda Mwari wedenga Jehovha uyu. Tinokutendai Baba. Tinokutendai Mwari. Haiwa tinotenda. Jesus. Okay, mother. Hanzi. Azara bharakasha dzakadai guys. Azara bharakasha dzakadai. Then paita umwe auya. Hanzi ndokumbirawo ndoda kukupai $20 yeUber yemwana from Harare mutown to airport. Hey. Munoshamiswa kwazvo namama samakuru akaitiwa nemi hose anorumbidza ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo kana ndarangarira mabasa ekudenga kana ndorangarira mabasa epanyika inobuda misodzi kana ndofunga imi inobuda misodzi kana ndofunga imi Mwari vatatu mumwe itai kuti tikude nekuti makatida makazotipa Jesu uyu musiki wedu aneru dorukuru uyu musiki wedu aneru dorukuru rumbidzwa iwe denga rumbidzwa iwe nyika rumbidzwa iwe gungwa tosenga tirumbidze. Ndinowakunda wakudzamirwa vedu wenda dzakudzamirwa. Mwari makangotinakira masiva ose so. Chiregai kuchema. Misodzi yenyu ngaive misodzi, tears of joy. Tears of joy. Mwari vanoona kuchema kwese kwamanga muchiita, kutambura kwese kwamanga muchiita, Mwari vanga vachitoona mufunge. Vanoona zvatisingaoni, zvatisinganzwi, so vanenge vachinzwa. Zvese vanenge vachiona. Kana pane Mwari vanoona zvangopindurwa, vakasashamisa chokwadi haasi Mwari. Vikasashamisa haasi Mwari. So now we have $20 date yemwana from Harare to airport. From Harare to airport. Then right. Hey. Guys, musadaro guys, mundichemedza. I'm trying to be strong. Musadaro guys. Musadaro. Epo pakamurovera Jesu, tinoatenda zuva nezuva. Vedu weka. Hanzi pane $50. Iya ndiri kuda kupa mwana kuti afambe akabata paside. This person arikupa $50 each. Atoyatsonyora kwandiri kuti I am seeding this $50 because I've got a petition. Kuna Mwari, ndiri kurwara. I want him to heal me through the $50 yari pamwana.
So tinoti panguva ino muzuva ranhasi Mwari vakurangarire mudikani ne$50 iyoyo Mwari vakuitire zvakanaka. May God remember your case. May God remember. Unoziva hakuna kambovimba naMwari akanyadziswa. And there is no problem that is too big for God. Hakuna. And healing, we declare healing reigns right now in the name of Jesus. We speak healing. We come against any powers of darkness, any powers from men, any powers from your bloodline, any powers from your neighbors, any powers from your enemies. We stand as shoulders in the cross of the mighty God. We declare healing right now in the mighty name of Jesus. Father, you have never shamed us. You have never condemned us. You have never failed us. You cannot start today. I said $50, Father, challenging you this afternoon. Could God remember my case? She is pleading with you to say, God, remember me. Mwari wangu Baba, makatora zvirwadzo zvese, makatora mapain ese, makatora kurwara kwese, mukati zvapera. We are declaring today, right now, in the name of, this is not a joke. We are telling you, Father, we are asking you, we are in your presence right now, Baba. We say, may she be healed in the name of Jesus. May she be healed in the name of God, for it cannot be otherwise. Father, send your Holy Spirit, send your angel to go and touch her right now with that $50, my God, wherever that it came from, Jehovah. Father, she's only asking for healing, Jehovah. It's not too big for you, my God. Remember here, Jehovah. Takamirira kuzonzwa kubata kwenyu ruoko rwenyu Mwari. Baba, paita challenge pano. Chatinoziva Baba, you are here and you are listening and you are watching. Mwari hamutinyadzisi. Hamutangi nhasi, hamusati mambondinyadzisa. Ini hamusati mambondinyadzisa. Inini tina chandakambokumbira kwamuri Mwari mukatsvedza mukaenda nepakona. Hamutangi nhasi. Hamutangi nhasi. Let it happen. Let it happen nezita raJesu. My sister, tinongovimba naJehovha kuti unopora. Guys, me, I don't know what to say now. I don't know what to do now, guys. It's becoming too much. It's becoming too much. I know, but I always tell God, would it lead us the way that you want to lead us? Take us the way you want to take us as diaries. But this is too much, guys. I would have loved today. I would have loved to see him. I would have loved, just for us to pray with him, because Manoy is highly and dangerously blessed. Manoy. He is dangerously blessed. And I just pray, the devil must not touch him. The devil must not steal the shining light, the shining armor that is on him. Because the devil targets people like him. Manoy akaropafadzwa, guys. Manoy akaropafadzwa. There is another friend of mine, I saw $100. She's also sitting near $100. Yeah. Mana which course, she's also sitting near $100. I think she's putting in $100, per mana ush. And then pakaita vamwe mai vari kuti musi wa1 July vanoda kutumira mwana with $30. Vari ku saka muchanipa madetails enyu mama so that I can send it. Then we've got another lady also who's in Canada. I think nichabvisa $50 zvakare kuti awedzere pakufamba. You see, so Mwari vanoshamisa. Mwari vanoshamisa. Mwari vanoshamisa. Vanoshamisa. Jesu. Jesus. Mwari vanoshamisa. Mwari vanoshamisa. Jesu. Yeah. Right, there's another lady achaisa mari muna July £50. Achaisa £50. Whatever. Zvinoshamisa. Mwari vanotoshamisa zvavo.
vari kuda kuisa mari kwandiri. No, I'll give you her details. Ndokupai madetails mimo vaisira ikoko straight. Vari kuda kuisa kwandiri. Don't, I'm not going to give you my details angu. Ndinokupai madetails avo moisa ikoko. Anditika moisa kwavari straight. Kana kumwana straight. Ndogona kupiwa madetails emwana moisa ikoko. We also have people who are in America also. You can trust us. I know you don't know us. You can trust us. Group can impact change life takawanda ku Africa, ku Zimbabwe, kupi change life zevanhu vakawanda. Mufunge like play. Takatovakira vamwe pekugara, vamwe takaendesa kuzvikoro, vamwe vanofira kupi tichitakura mabhoti. When it's good, kana mwari vachinge vangopindira vanongopindira, hakuna nozvimisa. Ndochokwadi. Hakuna nozvimisa zvaitika ipapapa. So I want your details, mama. Ekuti munotora mari. I want the details so that I forward these details kune vanhu vari kuda madetails ava. Motaurana movapa madetails okusendera imari antika mari youya, and then kana uchitumira mari yako guys, vari kuisa mari kuna mama antika vari kuisa mari. Ndokumbirawo kuti muite chinhu one. Pamunobata mari kana kuti uchishandisa tozati vari kunze kwenyika munotransfer mari dzenyu. Paunobata kadhi rako paya uchienda pafoni uchida kutransfer mari yako, please pray with your card. Antika namatira mari iyoyo. Pray for that money and tell God zvauri kuda. Antika don't just send money kunakirwa nekutumira mari. And the monies that you always fork out helping other people, let it be your prayer. It's your prayer point. And you know what you want. You know zvakutambudza. Namata nemari iyoyo. Mwari ndikuisawo so. And asi ndichiisa kudai so. Ndinokumbira musakanganwa case yangu. Don't forget my case. Mwari anokurangarira. Guys, ndikakuudza kuti tine patinopinda malokola. So, vari kuAmerica, if anyone is so really called to do it, the two ideas that I know is kana pane anenge achida airport hotel yemwana kuti arare ipapo. Yes, I think that's an idea. Yeah, panosvika pamamuchiti kudidi. Number two, kana pane anokwanisa kana mwana achizokwanisa kuti confirmera kuti usually mainvestors ekuAmerica anoti on the date yavakati musvike paairport panenge pane bhazi rinenge rakamirira munhu wese rosvika rakawanda. But in the case yekuti hakuna he's going to need a train. It's a 2-hour train. It's $30 maximum. So in the case he needs that train, that's another place. Marane ndakabata nayo zvakemari. And pane one lady panapa. Hanzi ndokumbira kuisa ndinoda kuti mwana uyu atengerwe hembe. Hanzi mari yandiri kuisa iya chaisa pana July mother. Hanzi mwana uyu hembe dzanoenda akapfeka. Hanzi $100 mwana uyu atenge hembe. Saka mother kana mari mukapiwa mukanzi mwana atenge hembe, mari idzi tinodzinamatira. Itai kuti mwana atenge hembe. Kana manzi mari yakati itai kuti aitisa izvozvo, uyu ari kuti ndida kuti azotenga hembe dzekuenda akapfeka. Saka mukamupa unotenga hembe dzake, tracksuit, whatever, I don't know, zvokuenda akapfeka. Kana kune any way yekutenga hembe from my assessment of the three countries, Zimbabwe, South Africa, and America, the best place yekutenga hembe would be South Africa. No, now South Africa we are avoiding that. Mwana uyu haasivi South Africa. Anogona kutotadza kusatana ari pa zvinhu zvakadai zvinorwisa manje, my sister. Anobigwa passport, so we wouldn't want that. Let it buy kuZimbabwe, it's fine. Iye akangoenda pangangoenda moto makanogara moto zvokubuda South Africa is dangerous. So kungomupa handitori kana sendi handitongotori ndoziziva vanenge vachika zvinhu zvavo handitori kupa yose zvaitobvira kana madetails ake ndotokupai madetails ake mondipa tomupa. Saka guys, I would have loved ndakutoisirwa mamessage nekwandiri kuenda kwandakudze kwakwe kufunction kwakwe ndakuisirwa madetails. I would have loved to chat na mama. Tichazovafonera futi the other day kana mwana aripo. We will talk to her mwana aripo anditika. So what I would do, ndichakumbira iye to open a group. I take a group aripapi. I take a group on the Edamuchi group, and then we start from there. Then so that she has kuronga zvakanaka. Kana mwana asvika kuAmerica, then we are done. Tapedza name. Anditika. Right.
kanzi naRundu ndokwanisa kuzotenga hembe zachinomutemera ari munhu hembe ada munhu achizvitengera choisi yake choisi dzosiyana wangu rega azvitengere ega nemari yake hembe. Thank you very much admin but munhu choice inosiyana pahembe apa. Let him go and buy hembe dzake ega. Anditika. So guys, maita basa mama ndichakufonera pane kwandiri kumhanyira kure. Saka ndichazokufonera time kana mwana aripo cheka kuti mwana aripo here then tombotaura nemwana tombonamata nemwana. Alright, okay, tikutumire madetails ake. Alright, mother. Alright, sharp. Alright. Vari kudzamigwa guys. Hesh. But mwari wakanaka ayo handitika mwari wakangotinakira ngwase guys ndakuenda ndichita live muroad ndichitaura nemi anditika ndichita live muroad ndichitaura nemi ndichienda zvaizvozvi regai ndimbokata ndinogesa ndakutosani kwa message muchiriko muno yangu vai regai ndinogesa ndibuda ndikatotaura ndichibaya.